Imimi mamuruti. Aiwa tinombotaura kati mbobhuye nyaya. Yes. Welcome you. Simbi Germany. Tinobonga. Alpha na Omega. Kundiona ndiyobonga. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tisevana vaziye kuti kuna baba. Kuna baba. Daende nyamboposhe kureketa ndi baba. Ndi baba. Ndingathatira muponda kufundi mwana wakura. Azvichaiti. Kugona kunodhura. Kutadza kunowanikwa. Asi tine tichikumbira ruregerero. Handitika. Hakuna usingatadzi pasi pezuva. Pati nhasika mudaraka muna Dr. Mukotsanjera kawamasangana naye ka shumba yengozi iri kugadzirisa mukati memusha wenyu kuti zviro zvinge zvichimira zvakanaka. Munotiwo kudini kubatsira kwamuri kuita? Notenda. Ndinotenda zvikuru. Wani chiremba akugona ikwete tumwe tuwafana twese kuti hapana zvatwaita kuti. Hapana. Hapana. Ende shuwa ndinotenda. Handine hangu nezvichazouya. Asi zvomashure ndauri hafu yazo mwatipedza. Handitika. Peno zvichazoitika. Asi apa wapa matenda. Ndatenda. Apa isimbiwo inoremawo yasanganawo ne yasanganawo neimwe simbi. Chiramba kusakara. Alpha and Omega. Izvozvi kana kutokupa kamufomu 2 apa ka 1. Kanobereki mukomana. Mukomana? 1 na 1. Alpha and Omega. 1920 muchiberekwa. Mai ndanda kutsvakira kamusikana zvekwangu koko. Zvino mutezvara ndiombere zvichaita. Anoita zvinoita. Zvinoita? Ndakati kwagwabuya kuti agwabuya ziyai ndizvo. Ndakarera vana vavo. Vana vabereka vana kutokura. Apa muchiri kunzwa? Ndiri kunzwa. Apa hapana kana mudonzo? Hapana. Simbi yedzimwe simbi. Kana kutobata geji apa tutobata apa. Norima chii. Ukaone munhu anorima unosikana nako mana kuti hacharimi. Hakuna mvura. Inini ndova ndirimo. Muchikwenya. Saka izvozvo hamusani maumbonzwa musana wenyu kuneta kana kuita sei kana kuti? Musana usati. Asi pane zvimwe zvinosonga zvichiitawo pamwiri. Asi aiwa tinotenda. But wani chiremba akugona injete ndiye Dr. Mukotsanjera. Kwete wamwe wafana wese ava. Handiatori hangu asi ndakutenda inini zvawandiitira. Tinotenda. Vana vangu ngavatende. Vaziye zvokuita. Wagare zvakanaka. Ngavaziye zvokuita. Vatokafe zvaitaurwa. Inini handichazvikuru. Aiwa tinotenda musharukwa. Muwe nezuva rakanaka. Alpha and Omega. Hanza ndakuenda batasara tingopinde mumatare bichana tone kuene kana tivhare matare tone kufamba. Zvakanaka Alpha and Omega. Simbi yedzimwe simbi. Rabauma wambabhatedzi. Wakoma. Ndakashanda naJohani. Kubva kuna Johani mukauya kunani? Kuna Onini. Mtumwa Noah. Noah akazotera Ebero. From Johani? Ebero. Mtumwa Noah. Wapo. Seniminiro. Wese makashanda nawo. Ndakashanda nawo. Simbi yedzimwe simbi. Pati mimi mdara manje amuti tauriroba muti wamakaya kuti murambe makazi. Zvakanzi musazoshanja. Ndezvakatira baba edu. Zvese izvi hamungazvikoni. Namatai Mwari muchitenda Mwari basi. Hapana chimunoona nacho. Ini ndakataura na hapana zvimungakona zvenyika ino. Apa makuona wazukuru wewazukuru. Wazukuru. Yes. Aiwa tokoperera maoko machengetwa kudaro. Ndakatuma zvinhu zvana izvi. Comrade. Gare baba. Uri kundozvinzwirawo ruzhinji rweZimbabwe. 1920 mukomana hachiramba kusakara. Simbi yedzimwe simbi yamuri kuonai. Damton G Garai. Indakura chiramba kusakara hanzi kana kamufomu 2 ndinotora ipapa pamuri kuona ipapa apa. Hanzi izosondra anda kutotanga kutamba uja. Muri kungozinzirawo. Thank you very much. Maita basa makomrades. Tiri pamwe ndizvoka. Mukaona ndimbotaurawo nemi ndakadai so. Ndinge ndida kunzwawo pfungwa dzenyu kuti tiri pamwe here uye tiri kubvepi tichiendepi naira. Pamwe kuda togona kuti tiri pamwe mhepo dziri kuenda kwadzo dzakadai. Sisi vanhu tiri kuenda kwadzo zvakadai. Tikuwirirana? Saka ndikanga ndakadai nechida kunzwawo feedback dzenyu nemibvunzo nezvichemo zvamuri kutaura tichipindurana. Ndichibvunza vainyora ndichibata bhuku rangu. Tiri kunzi tine nhau dzakasiyiwa panzira dzainzi dzida kupenderwa. Dziri nhau
machira emwana anga ane machira amusina kuziva kuti machira acho akabvepi asi anga amo mukati memusha wenyu uno anoziva machira aya ari kutaura kuti akaraswa nenzira isiriyo asi anga amuno mumusha ndizvo wana baba ndizvo here sei imi musina kubvunza mwana wenyu kuti machira wakaona kuti sei musina kubvunza mwana wenyu kuti zvinhu zvawanazvo izvi zvabvepi mwana ende maiona mwana achibudirwa muripo imi wana baba muchiona achikarara muripo wana baba muchinyarara asi nhasi takutanga kuti ko zvakabve zvino zvakazodi zvazvakadi asi mwakazviona ngei mama akanyarara chipostorika but muchipostorika mukaona kuti panapa muri mapostori pamaona pakati pemukova penyu paane gano kana kuti kano nebakatwa hamufungi ndingangoti nemazwira mwana uyu kuita kwaaiita kumwe kwacho anga asikanyanyuga mwana wanga achanyanyugara panapa waizvigarira ega kutamba wakazonyanya usikuitira panapa nguva yachiyo nguva yaakazorwara achiuya panapa kushaika kwaakazoita ndo patakazoita futi mazwira ekuti machira akaende kodi akazozira aende koraswa kurwizi mazwira inini kutaura kwazviri kuita ndiri mumadziso mangu daiso handioni jira kana chii chaanga achishandisa asi kune vakazviita vacho vakazviita mugwara ripi hanesi kupabata ipapa ndikati itotori dambudziko futi ndaingoti sezvo vazviita nekuziva kwavo nekuti wairapa hatisaisi kuzviziva bese ngekuti hapana munhu akanyasa kuona kuti waiwazobudirwa apa ini hana kumuona pamusoro iyi dambudziko ngerekuti munorera poison muchiti tea namazuva ekupedzisira mozobata karibotsa handizvoba chinhu chiripo ndechekuti musha uno uyu une zvakawanda zvaiitika zvamusingagoni kubuditsa pachena zvamunovhumbamira mukanwa semazino ekuti munhu akasada kuseka anongoti hamuchazivi kuti mazino arimo here mukanwa kana kuti haamo ndo zvinhu zvamaiita mumusha muno zvichipo izvozvo nekuti nanhasi unoyu izvozvo izvi ndiri muno mumusha menyu ndarara muno ndamuka ndiri muno ndizvoka basa rangu dai ndaida kumhanya ndakatomhanya nezuro ndakatorova pasi pari chikonzero chandamirira ndini ndachiziva anga iri nayo kuti pendere machira mangwana murege kuzomimira handii ndizvo 1 2 pane nhau dzandanzwa dziri kutaurwa nemasekretary panapa dzamunodzamati hanzi midzimu yabuditswa isi kutaura handii ndizvo ndanzwa ripoti iyoyo yauya kubva kunemi handii ndizvo zvataurika tingati pamusoro chimbomirai ndoda kuuya ambokubvunza imimi munenge munotizive istere aiwa miraika bozi kuzobvunza kudaro kuziva saka ndoda mhinduro kubva kunemi munhu aitaura ndizvoka ndokubva paitwa zvaitwa ndokubva abatwa rurimi ndokubva warova nzeve ndokubva afa akadaro panouya mudzimu wake unouya wakaita sei chakapedzisira kuitika pamunhu ndo chinomuka achiita ichocho zvafanana namai venyu vakafa wakukarara panapa zvamakaona nemaziso ani kutaura anga akudii handizvo ndo mabudiro anoita futi mweya wake iwoyo zvakapedzisira kuitika izvozvo uyu aurayiwa nemabhinya uyu handitika takumubvunza kuti zvakafamba sei zvaakapedzisira kuona maziso nemabatirwo nemaitirwo akaitwa ndo anobuda iyayo akabuda kutamba redhiyo daiso iye akabhinywa chirohwa nesando achikirikitwa zvinowirirana pinduraika azviwirirani right mweya
wauya wabuda uri kudaro vawanzi sei usuri taura come problem ndeyekuti kana musingazivi munokumbira kuziva ende munofanira kubvunza ende kana musati mamboita zvinhu zvechiwana tsvagai zivo nenzira yakanaka zivo munopiwa hani mapaona ndambovhiyiwa hangu mavhidhiyo ndakarara mumba umu ndichitarisa zvava zvichitorwa mhepo yamai wenyu yabuda kuti muzive kuti ndimai wenyu mazozviziva yazvinezvi tazvipatsanura kuti ngazvibude pachena zvitaure munhu yane over 20 years achikarara zvinhu zvinonetsa maizviziva kuti ndimai wenyu maizviziva pana pakauya warapiwa ngani ini ndawe chifo panapa wauya wachibhadharwa pano dai rimwe richifamba rimwe richisara munzira ngozi yamai papasina yanga iri yakataura makazviziva kuti mai vakaurikwei uye wakauraiwa nani uye zvakafamba sei mazviziva rini haunzwi shona mai vako pawaibuda pawaitaura kuti chi inyaya yekuti pamune muri Mutare mune makakwidibidzwa vakataura zvemoto moto wabva papi chii chaitaura kune murume wake akati aona kundibatsira pakuita sei chikonzero chaita kuti murume atadze kumubatsira chii iwe unoendobvisa ng'ombe mugomba here wachera gomba rako ndiko aiwa pindura mubvunzo kuti ndopatakanangapo ba izvo makada kufamba sewana imimi makapindura kuti chiine muridzi wemukadzi anenge afamba akazvibata unozvipedza andiro shoko ramakapindura zvichirewei munhu rurwara wakaenda kuchikoro pindura inorova wani mubvunzo straight ende handibhendi soba ndingorova ungopinda mudzisongo iwewo wana wako ari kupi panapa good ini ndorora mwana wako akurwara ndinaye inini iwe urite zvara handizvo wana wako oti onzi iwe chirapisa imai inini murume wacho ndotaura kuti hazvigoniba anenge azvitsvaga kana kuti aenda komurapisa wacho azvitsvaga wacho akazviona anozvipedza ega zvinorevei ndabata chiremba ndopetaido kuti tidini tivhenekerwe titsvake mutibatsire mirai kuvhenekerwa tangai mateerera zvinorevei mutibatsirewo panyaya zvinorewe kuti ndabate mhuka yangu siyai yakati siyai irimo saka tiri kuti chii nhasi aiwa vakororo vangu ko pamakapedzerwa Mutare muchiudzwa baba wenyu vakaramba here nyaya kuti imimi muzonzi alright saka chamuda koripa kumba kwaamai muda kunoripei makanatsa makanzi ndoda ng'ombe 6 ndizvo here dzechii kushaisha kwamakaita ndekwei uraya asi zvimwe zvacho imimi kuti muzvipatsanure nekuzvitaura imimi panyama hamuzvigoni nekuti mune muchidhira nenyika dzinopisa asi sitotozvitaura pamusoro chinonese musha wangu kusabatana vana vangu havadi zvekunamata ini ndakamira nechechi sakei zvakanesa titi apa toenda toti ngatinamate tiite zvakati tese tibatane vanoti hazviiti kuti tazvinzwa chokwadi chiripo imimi werudzi newemhuri ini ndinokuudzai chokwadi mafira kureva anoita kuti mupone ndimi achazvidzosa mudziwa ndimi nekuti majaira kundonongedzana musingapedzi futi ende manongedzana futi hamuripi kukoromora munogona good nauya mai musha muno mumoto uruzwa mai vakaona zvisionwa bamukati memusha mai vakaona moto muno unonzwisisa ndaiverenga audio yenyu ndikaiteerera mai vasati vasvika pakuona moto kune tsanangudzo dzakatangwa kupostori dzaifanira kudzivirira dare iri titese here
tsanangudzo hadzina kuitwa. Ngatinyarare katiteerere. Tuwirirane. Tsanangudzo hadzina kuitwa. Dzarega kuitwa. Ataki ndokurowa amai. Amai wenyu wakarohwa nechibayo. Asi chibayo chachisiri chibayo ba. Nokuti wakaita zvekurohwa. Chaibuda kumusana wachinzwa hosho dzichirira kumusana. Uri kuzwa? Wachitaura nemuromo wawo. Saka iwewe ndibvunze uri form 4. Chirwere rudzi chinorira hosho kumushana. Wakaenda une wakaita madhokota, ndibvunzire madhokota kuti chinoridza hosho kumusana what kind of disease even kuchirungu. Chiwana. Chabebi. Totere ndechekwa matombo. Totere ndechekwa sabhuku. Mumusha mupi? Iye mai apa ndiri kumutitarisana nemurume wako kuti zviruramba kutarisana zvichinongedzana. Takuchekerwa bijana vamwe vacho. Bijana pechi nokuti makajaira ndinongedzerwa kudai so nezita ndo zvamunofunga musoro menyu. Muchisiya kugadzirisa inda. Dzimwe dzacho dzinogadziriswa murudo. Kwete kugadzirisa muchikoromora futi. Zvafanana nechihure chamai neuroyi hwamai. Hamudaidziri pakazara wana. Asi tinobata tinotaura naye zvakanaka. Tichita kuti mwana musapure nhau bai kuti mai uri hure. Munogadzisa dareva rapera but wasara naye kunditi wanditi ndichi. Saka dzimwe nyaya dzinoda kufambwa munyasha mudhara. Zvakuda kunzwa kwemweya kuti kubati. Pari mapijana. Undonoya sinze mungotaura. Asori ndo anokupa. Ini ndofamba nemi. Unza mvunzo. Chimbonipe mvunzo. Dautoya nini? One by one. Dautoya nini? One. Tauro pane mataurira ita Sekuru kuti vana vedu vana avo avawirirani. Kusawirirana kwavari kutaura ndekuimba inei chete here kana kuti nekuti Sekuru havana mukadzi wani. Vanga vasina mukadzi wani. Izvezvi zvitiri munomo vana vamai vakafa basi vari munomo. Nevazukuru vamai vakafa. Mukadzi wavo aripi? Anove mai nevana vavo vacho. Pamusoro ndo zvandakuudza kuti musha uno hauwirirani ba. Andiwanza. Mukadzi autotiza paunyeperedzo dzakaenda kurufu dini hapana rufu ruripo baba. Inyaya yekutotiza usatobatana about zvinhu zvigadziso zvibude pachena. Izvezvi Sekuru pane mukomana. Ipo vari kutaurwa nezvembudzi. Kana ndikafambwa hazvina basa ndotongofirawo zviripo. Mukomana ari kutaurwa nezvembudzi yanga ichitaurwa nezvayo. Mwana wekumba kwa Sekuru kwavanogara kwaanobikirwa sadza. But hapo panapa asi pesa haagari pano unonzi unorwara. Ndokumbira kuti mundibvunzire Sekuru kuti apona here vakamuendesa kumurapi here uripi? Hana mukadzi. Hana mukadzi uripi izvezvi unonzi unorwara. Imimi mauya chiremba uripi? Right. Iyo nauya maakutaura manje. Yayenye mumusha manje. Ndichitotangirira anofunga pamanzwa ndichitodzika kudaiswa. Ndatodzika apa ndichitobvunzana nawo apa ndichitorana namudhara cowboy. Ndatotaura nawo ndikati kwa imi mukadzi wenyu uripi sei achiti pakauya murapi panapa unotiza. Tabva panapa ka munosara imimi maakupumana. Maakunongedzana. Panapa patori nerimwe dare futi. Regai ndikuudzei kuti chinonzi ngozi. Mukasachibata zvakanaka. Chinokonzera kuti mupare imwe ngozi. Mai avo vane yelo avo. Musha munomo vari kupumwa kuti muroyi. Imba iri kupumha ndiyo iyo yacherutiza iyoyo. Ichigadzira makonflict panapa. Kuwirirana. But akaona kufa kwamai wenyu aripo ndiye iyeyo. Ndokusara orera futi mimi muzvacho. Amen. Amen. Pamarerwa maoko ake nhasi mpambano wenyu wakura kufura wangu vaita muroyi. It's because haana wekwake. But hamusi kutoona imimi kuti mwoto umwe watiri kugadzira masikati uri pai pamheni uri caused by dare riri kubva kumashure iro. Muruzviona. But iye mufi neuyu hawana kupesana. Uyu akatosvikira kudzama achiudza uyu masoko. Apa pakadai, apa panodai, apa pakadai, apa panodai. Tikuwirirana here? Right. Mauya nadzo ng'anga dzenyu dziri kukutaurirai kuti uyu muroyi. Ngadziuye pachena.
So sabhuku apa iye udaidzo hama dzake apa imimi apa uroi hwake wobuda pachena kawo ndizvo vanoramba ka kuti takapedza asi kunongedza umwe unogona ngatichifamba voramba ngatichifamba mundichenese handidi saka zvakudai mimi kuti muite pfungwa menyu kuona kuti bhora iri kairi tinaona kuti tiri kuri pangozi isi tiri kukoromora dzimwe futi ende muchikoromorwa nemunhu wamunosekerera every day uyo munhu anofunga uyo muruzwa zvamaona ndichigara pasi ndichidi pamunondoona chitaunge ndiri kusekani wano ndichidi ndamukansera more than 5 times ari kutaura kuti ndida kumwa mushonga ndofira mumusha muno asi handichemerwi mumba mangu ndichachemerwa mimba inondipuma muzonditaura kuti bhora racho munoripedza sei panoshaya unomukansera bvaamuka mashuwa mushonga uya bvaanyora chitsamba ichi goni anyara rake panzvimbo yekuti amwe emaproblems tiasolve tobva taaprevenda tobva tagara taonesana sevana so kuti wakomana uyu ndi mudhara uyu ndi mudhara uyu ndi mudhara zvinhu zvedu kana tichizviita mumusha nyangwe dai waro hwaneta but imimi mwana wapeta maform 4 dzidzisanai controlanai kuziva kuti pana chef pana sergeant ndizvoka pana dispo ndizvoka pana corporal ndizvoka pana hwanipa ndizvoka pana senior ndizvoka kuronga musha musafungidzira kuti uyu achakurongerai musha uyu ezvinezvi ndimi mwakuripa mai but padhiri rekufa kwamai do you have anything which you know pane here chamunoziva hapana chatinoziva pandimi kamakuripa mai ngatidairani ndimika ende mudhara akataura kuti zvakatoitika vanhu we mundiregererewo ndakukumbirawo wana wangu kuti tibatsirane dare iri kuti ridini ripfuure pakapedza uyu hatingati kupedza unondonongedza wamati unode umwe poison unongaramba achingonongedzwa unotosvika otouya ototi imba ine yakashata yakasviba mimi ite basa rekuifuridzira mumamhepo zvichitaurwa ngemunhu zvichitozwa zvekuzwa ngenzii kwete kuenda kun'anga zvekutoteerera unotoshinga kuuye kumba zvinenge guhwa risiri dare kutaura munhu ari yega kuti iwewe uri kushaishwa nanenge uya uchiti zvamuremera uya ndosvika ovhadini otaura unoende kotaure munhu ari kudini uya ari kutaurwa ndo panobude shungu yekude kudini inofunga ipoba saka ndo panonetse kuti zvinoitika here kuti munhu agadzirisike mweya waainawo iwoyo wakashinge anditati dzatoite dzimba mbiri chinogadzirisa ndechichi maronga kudaidza murapi handitika togara tese kuti chechete tonzwa bhora ramuramba muchiitiswa imimi ndere kudai so pamunode kugadzirisa dare zvakanaka ndinonzvenga handizvo muchipedza kungoti maita dare ramaita ndobva ndatokonya saka nengarobaniswa bhora risina mweya ndini uri kupaona but imimi chifunga imanje muchiona kuti zvatakuitiswa nemunhu yoko magetsi iye mimese muno mutiri vana muno ava vese vakadzi vatakatora vanokutonga here pana munotongwa but apa matongwa because ndimai handitika endeka hazvina kuitika uya imba imwe ichitiza muchingopedza matare enyu anoya chinongedza kuti muroyi uyo muroyi uyo muroyi saka pane kumwe kurera makudo neanokamhina ndo panotsvagwa rubatsiro ipapa ndipo panga paine mubvunzo gwara ndichakupai asi ndichataura nemi but ini ndakukusvinudzai manje kuita kuti muone handitika pane umwe munhu wekuti akaona kuti right
uyu ana mhosva asida kumugadzirira mhosva anouya kobata zamu mukadzi wako iyoyo handizvo apa ari munin'ina wako iwe augomboki handiti nehasha ukatadza kuzvidzora fight kana demoka handizvoba chandiutsvaka ndechekuti yoda kuti upare mhosva saka munomu mune kuparisana mhosva kuri pachena teerera izvi mune kuparisana mhosva kuri pachena ipfungwa dzake munhu nemhaka iye asina kumbotora muprofita wake ari kubata uroyi hweuyu imi hamuprofiti baimi anobata uroyi hwemunhu ndiani saka wai asingauyi pagiraundi achiuya koita yatinoti proof of evidence kana kuti kuzvizadzikisa pamashoko angu inini munomu ndakasangana nematare kuti mune mweya wengozi handizvo ndichipinda munomu mune dare rengozi handizvo ngozi hana kubuditsira here nyangwe dai munoti muri kuenda kukoti nyangwe papi noti ngozi dzandakaona idzi iyi iri apa ine ndichiri kuenda mberi nebasa handizvo but ava vanomirira kutaura vari kubhek ende vanoenda vega kun'anga dzavo dziri private dzamusingatozivi imimi zvichibuditsa pachena kuti pane huipi humwe hunenge huri kubatwa underground tikuwirirana isisi tiri kuti kuchema kune munhu wese ari munomu ngekuti mushango wetwe clean up tichene tikwanise kurarama mangwana zvisina chinotinetsa but someone is running away from Jesus abuda kupinda kuramba ari kuroya tinoti wedmuta saka what is the problem in the family yamanzi what is the problem isusu badai chemange kuti imanga vakuti akuende ndo zvataura kuti marapa sitakuenda chatakuenda ndechekuti chandidzosa hakusi kuti takuenda kwenyu kwete dare renyu zuro rakanzi titaripendera mangwana chinonzi kupendera dare imamusi uchiziva kupedza mangwana rini dare zvekupedza nhasika saka dare renyu ranga rapenderwa here imi saka wose yanga kuti akuenda aiwa chinonzi kupendera kwedare munochiziva here first anopendera dare ndiani Dare ndimi Sekuru. makanzi mutsvage machira awo yari apa mamuko apendera sei how nyaya dzenyu makaonekana nemhepo yange ichiita basa ikati taakumbomira tozorora mangwana tosimudzira chi dare redu handizve hatiendi munomu musina kumutsana nemhepo iyoyo handizvo Ndo zvanga zvakutinesa kuti Sekuru vakuti takuenda zvakasarira nezuro zviya zvaitwa here handizvo ndo pamunofanira kunzwa kuti kupendera dare kudi ava vanokudza kuti takuenda according to time yavo zvatitori panapa uyu ane section yake yaanobata ava ane section yavo yaanobata mukanzendai kumishonga ukoka kune zveko zvekumishonga uko hakusi kwangu kai iwe kumishonga mukavapa kuti buditsai ngozi wanotoshupika kuti tinoibuditsa sei tinotaura nayo sei hakusi kwawo zvino matijekesera Sekuru tanga tisina kupaziva baibo kuti ava vane section yavo yevanodini asi vese vari combined pachinhu chimwe chete kudaiso asi kana panzi pakudawo zvemishonga pakuda chi ndekudepartment ravo pozi ndiwo vanoziva kuti mushonga wedu muti wedu uyu ndewekunoku uyu ndewepi uyu ndewepi uyu ndewepi kana makuda kuti muda kunyandura kuti zvinyatso kuti wo tiri ikoko ndekwawo uko dai mhepo yaibata yaibva yafamba nemishonga wacho yakati kwikwiriri yaiita yega zvinhu zvayo but umwe naumwe ane pakewo paanobata nekuita ndizvo plus zvimwe zvinhu zvoda kunyorwa pasi zvino mudzimu wacho uchakunyorai pasi here kuti mabatsirwa nemuti wekumutsa nekudai hakusiri kwavo nekunyora kwacho haugoni zvino padini patijekera nokuti imi basa yenyu saka imimi yamhanza mudhara nyaenda ndikuudzei mumusha menyu munomuka handisiwe pano Ndio wakarorwa. mukadzi wepano Ndio maya. ana enyu ajaire kuburandana nemaoko nemhaka yei vanhu vari panapa vari piswi havana handi wakana dhiri ramai mai vakasvikira kufa iwe ukaona pamusha panonzi mai ari kugomera apa oendeswa kutema sanzu isi kwedu tinoti mutini kwakudaiso kwakuisa mvuri munari ndedza kuti amen Amen yesanga iri. Pako yamurapi iri. Ndiani? Hapana murapa wakati zenda basi. Ndio baba.
asi chisi hachieri musi wacha rimwa uye mweya wemufi hausi kuzotongozorora nepfungwa dzenyama. Chiri kuengerwa uyo munhu uyo inhau yekuti mufi achinotanga muri kuzwa ane mashoko akataura handizvo anova mashoko anofanira kusadzikiswa rini nhasi akasiyamudza kuti hapana chinoitwa kana kuripwa kwangu chinoitwa iwe usiripiba uripo inouzoripowo inotaura zvandiri kutaura. Zvino mupupuri uyatodini kuti nyaya isabude tinofanira kurohwa mupupuri nhasi ndosaka ari kurohwa nhasi ndosaka ari kuengerwa nyaya iyoyo ngatikiyei ipere onzwa mche mudara nyaya uyu ari kufira hama yako uyu ane yero ari kutofira hama yani yenyu imimi kuti chokwadi chaakaona nechokwadi chakaitika uyu asachitaure asi iye mufi akadaidza iyeye akamuudza. You was not there, I was not there, wazhinji tati siripo but sei akasarudza kuudza iye. Okay, dai anga ari muro yairura pwere dzakasiyiwa naamai munhu dzinosiyiwa dziri doko. Ndiani wakarera mai wamunotaura kuti mai akauya akarera vanava kana kubva kwenyu wamakaunza mai ndiani asi mudzebo kuti mai akauya ndewe handi here wakarera handi here nhasi thank you yedu kumuti urichi ngatinyatse kudzikamisa mwoyo yedu murudo murudo tombozvitora kuti dai ari wako mwana aitwa so kana kuti dai uri iwewe waitwa so unonzwa sei. Chiri kugadzirwa pamachiona here nyaya yakugadzirwa apa kana kuti munzwisise dare rangu hondo yose iri kumufi maibata ndiko kune hondo ipi yose uyu akatukwa uyu akavhiringidzwa bundu raakuita ka akuchigumbukira newana wemufi waya ani mazvibata zvechokwadi akatsamwa munozomubata kuti muroi because para rusvimba misodzi kuti haisi nyore ba kusiyirwa vana otanga kufunga kuti muriwo uri pa muriwo uri mwenga wodhiga size 3 garoni pweredzo kura kusvika maamajaha mese kudai so yaro thank you panzvimbo yekuti mama makaita basa tiri kutenga gumbeza tichitenga something tichifara nyangwe ari mutadzi nyangwe ari chii tichifara kungotendawo mwana yomwe munhu and then thank you ngekumuti uri muroi. That point chete kana muchinzwa shona hadigoni kuitsanangura zvinopfuura ipapo asi tikasiya matambudziko akadai aripo bhechu wana wedu ava wasi kuzogara mudzimba nekuti shona inoti pakatsika remberi ndo panotsika reshure maibata ndimai munomu azvidiwi whether he is wrong she is wrong or chi but tiri kumutreata samai ngatiitei tichiziva the question yekuti ndiani ndimai handisi kutiitirai uyu cheteba no munhu wese aroorwa ari munomu abva kubva kwake achiuya musha munomu achizvara munhu ari kunzi mai treat with caution because mai ndimai hazvichinji tikuwirirana here hazviiti sei 2 maprofitwa mashopero handizvoba ngatizivei matauriro ini ndinofarira kubatsira vanhu ndichiwawaka handifariri kubatsira vanhu ndichiputsa kuita patsu pano pakawandiwa pano musha uri panapo uda batanidzo kune dzimwe pwere dzekutoramba kuuya pano tu dzimwe dzacho dziri kuita nhumbu idzodzo kurora dzisi kugona kugara newakadzi hazvisi kuita wakunda uri munomu warurwa uchidzoka ani murunzwisisa matambudziko ari pai ari mukati memusha so inini my policy is kana ndambotsikawo kana muine 15 aiwa 3 tinofanira urowa dani kana kuti pa 15 10 over 10
Nofana kutsemura ndosiyawo 5 zvebhasera. And handitadzi. But my problem is ungatanga undishora basi. Handizodi because ndikatasa mabasa andakamisa kane mabasa akabhadhara kupfuura enywana. Pandakamira ndine michete. Ndoda kuvhumba mire ndikupe gwara chairo chairo. Ramunofanira kutedza rikuponesei. Ava vana venyama. Wanofanira kuziva kuti chikamu ichi takachibata chikadarika. Kwete kuti chiite kunge zvochirungeta makore nemakore ekuti nyaya munodzitanga modzibata dzimwe dzinonopenda munzira ndo yanyu yatabata nhaipei. Inini iyo yamai iyo ndiri kubheja kuti imimi ndini muchatonditadzisa, but I want to push that nyaya kusvikira yasvika maana sekuru, kusvika wana sekuru watambira nyaya yamai wavo, mweya wemwana wavo done. 20 years murudzengerera nemweya wemunhu. Pedze pamati Elia waenda kudenga. Kabana. Tawanirwe nyasha, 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 isvira potenzi, isvira potenzi, ino veneke, isvira potenzi, isvira potenzi, ino venekera. Nyangwe zichioma, nyangwe muchinizvidza, nyangwe muchandituka, nyangwe muchakaka nharo dzenyu, handitongodzoki shure, ndinoenda forward kusvika ndasvika, kusvika mweya wemufi mauzorodza, nokuti ndimi makautadzira. Ndingasare ne-1.5, ndingasare ne-1.2, asi ndinosvika chete nawo. Kenani, handidzoki. Ndingasare ne-1.2, ndingasare ne-1, asi 1 ndi 1, asi ndichasvitsa chete mweya iwoyo paimba yawo, varidzi wavo vachitambira dare ravo, chikamu ichocho chichipfuura. Musati kunyarara wanasekuru kupusa, musati zvakaitika kuna amai vavo zvakavafadza, zvinorwadza. Dai ari wako unonzwa sei? Dai ari wako unonzwa sei? Kuwatokonya muziso paronda ravanga vakuti taakukanganwa. Nhasi toritanga zvikuri dai. Hakuna chinofamba mumusha munomu nekuti dzinde hombe ndimai. Ukunzwa mudhara? Ndo pamain gear box. Up. Engine nyangwe katinira without gear box hapana chinofamba. Zvino pamain gear box, pamain selector ndo pakadzi qehe. Saka tinotamba napo ipapo. Muchaona kuti pakaswatuka ka. Muchaona kuti musho wese uchatanga kudai. Muda. Mune nyaya hombe dzandichisangana nadzo. Dzimwe ndichionana nadzo. Muruzwa. Dzimwe dzacho hadziiti kuti ndidzimimire. Dzimwe dzacho dzinoda neunyoro baba. Hazvidi kutaura. Zvinoda kutaura nechi? Neunyoro. Handizvo. Mungatadze kundinzwisisa nokuda kwekuti ndakagara panyama yemunhu mutema. Asi vari kudenga ngavatiitire nyasha. Musha unouya urapiki ne1 day. Matambudziko ari muno maperi ne1 day. Because mune mafaira nemafaira eutsotsi. Wanzwa comrade? Andirwari. Asi kuti zvinongondibata so. Kana zvakudai so zvinondidini mudhara? Wazwa? Musha unoda kupona. Asi kupona kwedu kana tikaita 10 zvikotsa hazvikwiri palabor same hour same time. No?
10:31 1:32 chimwe chiri kukwirawo 6 o'clock zvichidaro ndiwo kupungudza kwatinoita ndaa dziri muno Sekuru. Dzimwe dzacho hadzimhanyiki. Ava vari kutiza avo utsotsi. Musanyeperwa, hapana chikristu chiripo. Uyo mudhara wepfungwa dzakakoronaidzwa chikorobho icho wazwa chakadhozwa kuhwanumba hapana haachasvinuki zvinotaurwa nedzimwe dzimba hapana kwaari poison asi dzepfunde uku yari apa nostoura kuseri kwedomu kwamba wako handitauriri mangwana handitauriri kuzoti hanzi da kutaurira krismasi no haachaoni kuti nyangwe zvidini zvaaiita nguva yake chaiko kuti wese vana vangu wazwa mune secret muno yautsotsi uri kunzwa neu kubata ne chiri kutizwa utsotsi mbawo ende dare reimba iyo richaputika asi ndichavhura chinhu chandisiri kugona dzimba wakavhara asi unonzi musha wababa ndiri kusiya ndamwaya kuti chiputika tozosevha zvamera handiti mvura ikati dhii munzwa unomera nyevhe inomera mowa unomera nechimwe chisora chekuti ng'ombe haihi imbwa haihi huku haihi chinondodini basi ndo basa rangu ini wanzwa saka Sekuru panapa chine basa asi izvi ndiri kukudzai pachena kuitira kuti vamwe vacho mukati munomu uri kunzwa zvakudai muriri munomu imwe inotenda masoko euku ichitora ichipinda uku but chinangwa chiripo ngechekuti musha uno unofanira kupazika kuti bwadu woita kunge mwimwa ukariti bya ndo kuri kuenda musha upi uno ukarirovera nesimba mwiwa rinoputsika sei zvaita upedze bofu ndo zviri kuitika musha upi unoyu handowazwa asi inini manje basa ndarijaira ndaona kuti ndo zviripo ndiri kubatanidza mwiwa chibenu ndoriumba totoaubara kana da kudya mwiwa ngatichekei zvakanaka tocheka kamhanzu topa uyu kamhanzu topa uyu murudo vazhinji havagoni kundinzwisisa basa rangu asi Mwari ndinzwei kuti ndiuye muno Sekuru handina kuuya nekuda kwangu dzinza rino rakatanga kundirota kare ndichitovabatsira mumhepo vasingandizivi ndisingavazivi vachindoona pafoni chete zvadzikiso yandakuita yenyama but ndakatotanga kuvabatsira pasina sendi rakawanda kubudikidza kwemhepo tumhepo kubudikidza nekuchema kwemweya waamai ndosaka ndakati ndichingotsika muno ndisati ndadii ndakakuudzai kuti ndatambirwa nemweya kubvapo paraundi apo wauya muno wemunhukadzi wasvika ukatenderera umba inoyi ukasvimba misodzi sei zvakadaro ndipindurei sei zvakadaro anga zvagara zviripo sekuonana kwamaita kumhepo kwachiko nguva yanga yakwana maonere andingamushiri andingangozviita muri kunetsana nenyaya yembudzi kuti mbudzi yakafamba sei yakaomberwa mbudzi ikachekwa munofiwa munoita sei zvirehwarehwa zvazvagara zvaitwa muri kuitirana mega hazvisi mutorwa izvi handi sabhuku uyu handi mamboba uyu mega kubudikidzanei nekusabatana kwenyu tunzwanana kusabatana kwenyu ina ndikudzi munhu kana dai ukamurapa saumpi mwoyo uyu handigoni kukupa uyu ane chiswiti pamuromo undimpe mwoyo wangu handimzivi kuti ndiani ndikwanisi mukaona takuti hambai pamapurisa munhu ane sakire mbanja haadiba kuenda pachajofisi ende chinhu chanoda kugara ndakakuudzai musazoshupike kuda kunzi da kuprofitwa inini panapa kutonzi mutumwa kana kwa mutumwa nowanoti hambai kana kwa mutumwa minoti ndototi hambai nyangwe iye anotosununga utondionawo because handina baba naina hana chitemana handizvo
Asi kana nesakire mbanje inini ndine mabasa akaipa. I cannot go palaita. Zviwiriraniba. Mpunga nemanyoka zviwiriraniba musame plate. Ukaona unondiwenga ini. Handidyi sadza pandisina kunzi futi handibvumi pese pese. Ende handimiri pandisina kudaidzwa. Ukaona anondiwenga chete achimimiza kuti senda takadzulirana mumera, ziva kuti pane sembo ipapo. Rowa mugodhi unobata mvura ipapo. Nokuti ndandabata nemunhu. Bati muroyi haadi kundiona. Wakaromba haadi kundiona. Akauraya haadi kundiona. Saka vanhu vane mabasa ese aya munowanzwa nekundiwenga. Nekuti handituki munhu. Ndarara pano nemi pane wandatuka. Ndaitoita nyaya ndaona nazvise. Maona ndichitofara newana ndichiita nyaya nawo ndichidii handizvo. Imini munotonditya. But inini ndinotoda kutoita unit nemi. Handizvo. Nei ndichidaro. Umwe anenge ane private secret inotyisa kutaura. But ndikati ngwindi. Basa rangu ngere ngwindi. Inini ndakanyangara ngwindi. Zvinogara pandiri ngwindi. Aubatsiriki. Saka ndinofana kuwa open, so ndototamba nemi, nditofara nemi, ndinodzidza zvakawanda. Mai wenda mukanzelo, but mesa hamuna kuzviziva. Musikana umwe aripi, umwe mutsvuku so, ndamukanzela futi aripo, uyu, ndamukanzela uyu aripa parosimudza ruoko. Muzviziva. Inini zvandiri, handisingori chiremba chete kungoti Sorongo, mai mutsvuku, mupeisakire mushonga, mupeisakire zvimwe zvinoda counseling, zvimwe zvinoda dzidziso. Ende ndinoda kuona kuti zvamukuti mwana uyu ari kudai, chii chiri kukonzera kuti adaro? Ndini here wabereki? Imhepo here? Mwana asi kushungurudzwa here? Pane zvimwe zvinhu zvaari kuitwa zvamusingazivi. Ndinotsvagiridza zvese izvozvo. Ende zvimwe zvacho ndikazviziva futi zvimwe zvacho handikuudzi, ndinongoudza government ndakanyarara kamuromo kangu ako. Ehe. Nkatonamurudza zvisirizvo ndinomangara. Pandinotaura mbozvi ndekupi. Nekuti chatisingadi kushungurudzwa kwewana. Ndine mwana 1 munomu. Meso amwe murutaura taura yenyu. But mwana iye andirwadza. Uripi musikana so. Wamaita ane hanganwa nokanganwa so anombostika. Uyu. Muromo na musikana. Unedare hombe randadzidza paari. Haridi kumhanya, haridi dzungu, rinoda mhore. Ende nyangwe inini wacho nditotaura naye. Ukamuisira fast anobva stika. Handi ndizvo. Ukada kumuitira hash anobva adi? Anobva stika, handizvo. Saka iwewe kuti uwirirane naye, ita neutral. Kada utamba nhodo yobvuma utotamba wachifuti. Nhodo. Kuti tikwanise kuita sei? Ororwa zvaramba. Ende imwe secret yandibhowa futi. Ndinokuudzai. Handiseki. Dzimwe dzamaita hanzvadzi dzenyu dzeukama. Waikana kuda kurara nemwana. Ndinokuudzai. Wamwe wakabatira hembe dzake kumutsakatisira achishandiswa ngedhongi musango. Kusvika panhano yekunge wakupulana nhasi tofana kumuuraya. Uyu ari apo. Kurarama kunge nhapwa nekuda kwedambudziko. Murondinzwisisa shona. Mweya uri kubva muwana wamunoti ukama. Wari kugara naye achimuti mukoma. But mukoma usvika paextension yekunobata mwana gwiti. Zvinoshanda chinhu here kumwe? Titesere ipapo. Right. Kana uyu asvika kuratidza mwana uyu chimiro chakadaro, mwana uyu achatanga kufungei. Ndawaridhe kuti zvino izvo mukoma ari kundibata mazamu akaromba here. Zvino handisi kuwana imba. Mukati wacha zvizivi here. Akutozvi isolate kubva mukati menyu. Ani mazvona. Zvichakonzera kuti achapinda nemumabhotoro, nemakanaka, nemakashata. Makamboona kana kuti ng'ombe ikapotswa nebara kana kuti ikapotswa namagwini. Kamhanyire kainoita nehunhu hwainoita. Ndo mweya unenge wane munhu. Zvese zvindazvidzidza ndikasangana nazvo. Uyu ari apo.
ndomukanzela iwe wazhinji mune mchiti hari kutotamba ari kuitei kana misekuru mamuchizviziva iri asi munzo ndotokuudzaika unhu uri mumusha mupi vanhu iwavo wadaidzwa unzi uyai kuna havana kuuya ndati ndikuudzei ani muri kuzviona anoda munhu ane mwoyo murefu right ari muproblem mai wacho muri kumupumha anomunzwisa mwana uyo ndiani anogona condition yake ndiani aedza kuroorwawo akanzi unostika unodini pfutsakidzokera kumba kwenyu haubari hauiti sei wanamupa kaindi nemahosha nemheno ikoko wapedza nazvo si saka manzwa ndati musha unoyu haudi hasha unoda unyoro kwete unyoro hwepanyama asi unyoro hwaMwari kuti ubatsire pwere dziri munomu nekuti tine mastage emayambukiro wamwe wazhinji wenyu wakaona ndiri munomu vanoti arotsvaga mari stereki sei ati chakati chikuda mari haruda mari stereki. I'm not handing money, my dear friends, but ndototsvaga rudo rwekubatanidzai kuti muite zvakanaka. Panhau dzemari ndakayambuka kare. Zviri kuunza mari zviri kutinhina magonyeti, marori, masitoro zviri kutofamba so. Nyangwe ndiri kunoku ndotonzi nhasi kwapinda 5,000 kwapinda 3,000. So ndaamumwe wako kubatsirai vana vedu veZimbabwe kuti tibatsirane. Wanoyambuka ngawadini? Nyama yangu kuchembera kwa yako itawo. Hatisi seba tinobatsira kusvika pa level yandiri kuita. Havasi veseba vane rudo irworwo. Havasi veseba unokwanisa kushinga kuita kutaura nechimu svikira takwanisa kunzwisa kuti tiri kuti dai vari wamwe ndonera chibhabha ndasoti siyana nazvo mweya tsina hambai. Chamunondiita hapana. Munongosara muri kunyuita muchichema. Ende pawarapi wese wauya pana. Murapi atanga kubvumirwa dare kuna mudhara wendini. Ndo zvamunofanira kuziva izvozvo izvo kuti ndo pamunofanira kutanga kumaka ipapa kuti why wazwa mudhara wangu Daro simbi. Ndo pamunofanira kutanga kuona ipapa kuti mudhara watenda nemhaka iyi. Ende mukanzwa ini ndichikutaurirai kuti uyu atobvuma apedza pake. Chiregai kutongesana naye nekunesana naye. Because amugonani. Aipapo yatigonani. Type yakabikwa kunonzi kuhitira forces. Yakadya miti ikakwana. Imwe miti yakadya haidudzirwi iba kuti akutaurire kuti ndakazodya muti ndakakumura ndakadaridza zvitaurwi iba. Masimero zvona Ikanaka yake. Kanaka yake. Ainguwa yacho Sewadoti nitauri zvisina basa. Pane vana. Saka manje. Yake ka bota raka imi mamnori yaben. Atina zvo. Muti wakamwa mudhara wangu yari apa. Postora zuna mataka but ane muti wakamwa. Amuna kudya imi. Ende kana kuchada kutsvaga makore anaya. You can't see it. Muchope. Muchape. Hazi waifamba nemunhu aitofamba achitoirape nyika yese. Muchape uno katika ile Mozambique. Lesi basi. Muchape. Waiswa mbote ndo besika chaziwa. Waunzwa starao. Muchape. Ndio muno muZimbabwe. Mutio. Auzo muno. Hazi ngewe nyika yese. Waitofambana ipa. Waifamba wachipa. Mamna motor kwa masterere. Nini ndo zviziya zvitoro. Kana macho aitaura. Chape iwe. Oito munozi waikanya woiswenzwa raibonwa. Isu murwa. Mezi. Saka zvaingotaurika. Kare. Ingono ndo zviziva kwenyu.
Asi kuti zvaishandei jari. Aizve. Shamwari, kana ndatora nzwara iyi ndikaidya ndazvipinga. Zvaita kuti mai hawa haikonewa. Ndimbuya kamene. Ndaingoti ngwa makagara na. Saka pamagiya ekurarama muri vafana pamusvika. Iye simbi yeItalian forces. Anotaura mazano zvanani. Aidaro muropera hapana mundiko. Waiwaudza ino kuti wafana wakugonya. Aina na. Anoti mese muchapera. Mese muchapera kwameno. Kuti vanodosara nani. Aiwa hazvine zvako mari. Wani chene bamugona ndimi chete. Tawirirana ndonyemba ere mudaro. Wani ndasarendesawo super power. Dzasangana dzeRussia dzega dzega. Ndiyana musine kepisi asi kana iri kepisi chadi. Dzasangana ere mudhara dzinoremba dzega dzega. Aiwa shengedzi mudhara. Thank you very much. Wafana hauna mchapi mese hiyo hauna mchapi fana. Wafana. Wonzi kana mabhemba nemuseve vairowa sekurapa. Ana mai dai manyiswa pano. Aimhanyiswa zveshuwa. Hazi kwai kuri kutsonga. Nemabhemba iwayo. Hazi kwai kuri kutsonga. Baba izvishandisa. Aiwa. Anyway, inini chikurudziro changu chandinoita. Ndinonzikudza baba wako namai vako ndomwari wako wekutanga. Ndizvo. Akusi kutaura kuti kana ndadai kuna baba venyu hatisiri chinhu kwamuri. No. Tinovapa respect yavo. Ende zvanoda kuti muite, ini ndichibva tsoka dzangu panapa. Ndida kunzwa mudhara wangu achifara. Mati atengawo ka 2 kg, 1 kg, chichi. Musiyoma mutiga mudhara wedu. Handiti ndizvoka? Musaome mwoyo sezvamunoita zviya. Pamwe pacho iye akatsamwa maningi. Zvinowedzera kusunga kwemakomborero eupenyu hwenyu. Handizvoba? Nyangwe zviri kuoma zvichinaka. But ngatitsununei kada kumutengerawo kabhachi, kasutu, kabhutsu, bho, plus takawirirana kuti toda Honda Fit. Vana vamudhara. Isisu toda Honda Fit yamudhara. Tatsvaga Honda Fit yamudhara handitika. Tida kumuti chimuite surprise. Iye aone kuti vana vake nekuti pfungwa yaanayo neyaanoudzwa mumabhurangeti ari kunzi vana venyu vakuda kukuuraya. Ndovhangeri rapo. Saka iye pamuri kuchema kuti da kubatsirwa daudai, pfungwa yake iye ari kufunga kuti vana vangu vakuda kundidini, wada kukuuraya. Ende ndo zvaari kutaurirwawo rumwe rusaidi kuti zvipi vana vangu vada kukudini kukuuraya. Zvino isisu toda kubuditsa pachena kuti baba vedu hatitoda kumuuraya, tinomuda. Handizvo. Ende ndinonzwa kudada muna baba ako 100 and something years achitoripo. Chinonzi icho chiripo. Handizvo. Katidadei nawo. Towaitirawo birthday rawo, muwarongerawo surprise wasiruziva. Kuobawo pakeke mawenda akambonerawo keke mawenda. Makagumisana nouya keke mudhara. Ndinotaripondani. Ndotitaka mazara. Ndotobonga murupere uri kuti vanhu vazive chakanaka nechakaipa. Ndinotokumbira ndotenda maningi. Aiwa maita zvinezvi zvingakorera asi mamboedza. Handitika. Aiwa. Asi muchaona henyu kuti panosimuka tsoka dzangu. Ndichachizoona mumukari. Aiwa ndinotenda. Ndisati ndatoenda muchaona vanhu vachakusireka 2 kg. Baba emadhara. Aiwa kwete kufunga kwangu. Okay. Ndobonga. Mune nharo here ndinozviita. Andida. Good. Andida zvimunoita zvizhinji havangamukoreri kana akwasha akurangarire iwo ounzawo pfuma. Handina nepfuma ndakaona kuvakwatesa. Ndipokadhura ndazvichipo zviyana asi handitohamba ndikoni. Nobonga. Right.
pane imwe nhava yatoda kutaura nemi munomu yatoda kubatsira umwe muzukuru ari mumusha menyu munomu. Ana mai wakafa ari muchechi uyo ari apo. Imimi wana sekuru naana mbuya musagadzire mhosva bapana. Hatidi kuita umbavha hwekubaro parisiri renyu kuti kuita renyu tukuwirirana here. Ana mai kubara kunorwadzazve handizvo hati munhu munofanira kungomuudza wakagwara rake. Mukati gwara munoramba kumuudza aroorwa muri uya pfuma yacho nezvaifanira kukwira uchikuwa muri kuisa futi munomu. Hamusi kuonera kuti muri kuwedzere problem. Zvimwe zvese zvibatirai marezwa enyu handizvo. Kati mupangidzewo badzi dzinde rake kuti ive pamba pako ndeapa. Mubva mati mumese nemiwa penyu wasara ndindindi. Chinonzi kuroya hakusi kungomuka kaupinda murusero chete. Kuroya mafambiro, tsika nemabasa zvinobudirira kuroya. Saka kana imi muchiti munonamata kana muchiti haleluya hemeni, dai imimi wana mai wenyu vasina kukuudzaiwo kumba kwenyu munofara. Saka ngei muzukuru musiri mubvudzo womba kwenyu. Mhosva yake ngei? unonzi Bongani, mwana wa Martha. Mwana wa Martha uyu akangofunga kutizira unoenda. And then within odzoka. And hapana unombomuti dzokere kumurume wako kana kuti sei akatofunga kuenda zvakaita nhasi. Unotoenda. Bani wiki wotodzoka. Izvozvo ruhazi ruri kumurume hatizviziyana macho. Kati wonayo wakazvimwe zvinhu vanhu vaMwari. Ngatingoti mabara nerudzi rwasimboti rwedu yedu runanyakawawa. Handizvoba motori mwana wangu kudaro isu dzinza redu rinenge richindokanazve richingokana richingobvutirana basi. Unogara here kumurume kwake? Agariba. Imi nekuda uhiye matambira tumiteteto makwidza kuchikuwa chenyu. He mwana waroorwa ngewenye zvimwe zvinhu zviendesei kudzinza kwazvo zvopengere zviriko. Ndo pane nyaya yangu ipapapo ngemhaka yei hakuna mai unotakure mimba vasingambotauri kuti ndanyengwa naDhobolingo. Mirai munonyepa pamwe pacho. Mirai number 1 watangei uyu baba uyu hamuzivi. Nyepa uyu anonzi ani ndiani? Sara. Nai baba asara ndiani? Sara wajeni. Unogara naye ndiani? Anditokarorwa Dzumbira. Ngokwa Dzumbira. Wakabuya here kubisirwa. Wakauya. Mukatoya mutete siri yenyuba. Namaini. Vino kuroya. Asaka muri mbavha. Zvimaitatu anitozi. Vino mati Muri yangu yesana mutaura. Nyararai chizo. Mutaurawo. Taurai chizo. Imimi wasikana imimi vakakomana nokupfimbai munoaziwa nokupuwa inhumbu ndiwo vakomana achiwa mouya nenhumbu dzenyu moberekera panapa handiti mwaberekera panapa munonga musikazivi mwakaionera inhumbu mwakamwemvura kwachitora kwaudziko kwautoite nhumbu. Sekuru, I'm sorry. Isusu atinobarira pano zvokuti hatizivi ana baba evana wedu. Vana vari kutaura vana venyu wamakamba. Mirawo muzukuru ndiri kutaura vana vangu. All right. Iwo ndiwo wakaberekerwa pano takachimbomira ndikutaurawo nangu. Tiri kutiwo baba vakaenda vakuru ndio vasititaurira asi isusu vedu tasara aiwa 100% tinonasozive kuti mwana wedu
Nyeba. Manje chimirai. Hatidi kutaura taura zvinoda kutaura. Hazvidi kutaura taura zvinoda kutaura. Pawanotuka wamwe zvinoda kutaura. Patinotuka vamwe zvinoda kutaura. Baba Bati munomboziva kuti chikorobho munokrakisa chikochesa asi chichizokosha musi wekurasika kwemvura. Regai ndimbotaure naamai. Amai! Ewo, mutupo yenyu mai? Mutupo yenyu inyi? Mukanya! Chikwira miti! Tareka mukanya. Kutadza kunowanikwa. Kutenda kwemunhu mutema. Wanozotenda mutsiuya uya mati mubhokisi. Kana mulipo so mukanya. Awagoni kutaura chokwadi bane kuti waunze twini wani. Mutsiuya mubhokisi wani. Mirai, mai vakandiyeketa. Mirai vatengere kasiketi. Mirai, ngapauya vanobika veketering chirungisho. Akati vanga vari vapenyu mukanya. Didn't do something better, something good. Why would I was doing about sacred works now? My Mudumere, Baba Manola, Nombons, all the mountain, but if I won't kind, come at it. Ane pamwiri pemwana vakanditi mwana wangu ndakambumbu ine makoti ndakaipiwa ndiorder ainge ari doctor ndobva ndati kumusha kumba kwavo ngepi akati kumba kwavo kumalawi uko kwabhanda Abanda. Odari banda. Ekumalawi. Mongo! Aro waifuti kamweka mururu. Spaka. Shino odari banda. Sekuru asimukadaro mukutadza. Ndazwa chitaura ndazwa chitaura chinodiwa zvacho anenge nachengezetsaura pfungwa nangu haisi problem yasekuru mirai aiwaka mudhara haisi mhosva yake pano hapana urutonga musha unotongwa ngeakadzi Homba ndodura kaini pichana dhiri ndakutotaura dhiri saka munatirekererawo chechemedza chii Sisi wane oya bora kwake iye nawo zvishu ndakambisirwa mari wakapedza vanoti haunoroorwa mari yecho ikauya ndodonhoko wotosatora izvozvo murume wacho hapana havatoziva vanobata kana maoko asi vari kadya mari yacho zvinorwadza sekuru musadaro kaudaro tonotatorwa chisiva ndizvo zvakapukura havatozivawo dzinza ravo vega
Hapana singazvizivi ana sekuru keni vanga varimo avo. Pendinokwanisa kubatsirana po ndepekudai. Uyu wakauya kwakati zvibei. Mbuya yake pai pasina. Angaenda kubulawa. Uyu obva asvika usiku tobva tagashira. Mangwana acho makuseni. Uyu mkwasha wacho hadaitopindira naye wakashaika wakanditirwadze ukwa mutoko iye. Ndizvo? Tisikaerengi uyu wandira. Toshiti baba pasvike munhu panapa. Zvauri ndikatirowe Matare. Toronga. Anapondi ndomazuva maenda kukuchina mavhinyu paya. Tochajane pamari paita. Imimi mamuruti muri uchajani mwana ndewenyero. Kwaiya kuri kugashire muzukuru zvaizoitwe mberi ndai atina kuzozvibata. Ndopa toda kupinzira. Kwadi mamba ngeenjera. Ngatisahire popo kunaka ba. Baba, unoona mbono yari apa. Uya apa. Ali muromona. Inini ndinoenda paro chengeto. Ndizvoka? Anoziva ndima yacho kuti uyu mwana uyu ndeva pari chengetwa here kana kuti poindi pamberi. Asi ndinonanga pari kubudirwa chi? Sadza. Handizvoba? Kana musina udyire munondondipa wehope moti nyaya yako tainzwa shamwari. Inini kwangu kurera. Kumba chaiko kwemunhu uyu ndebasa bhuku. Hambai. Ndikuzvitse. Tobva tatungamidzana duru vatindondipasa bhuku ndo. Ndipo pano shamwari toita nyaya dzedu imi murudawo marezwa yenyu mubva mati mugiraundi boko dorototo. Vakomana hapana chamunotambira ba. Torai zvenyu zvokubambo chete. Indudawo marezwa angu obva kuti ondirako gwendere. Tozvinoita vanhu akangwara lezvi. Dambudziko riri apa manje ndo patiri kuenda. Uyu neuyu anga agara pasi. Zvimwe chete nekuti uyu ino handizisi zvangu zvakanyanya asi baba ake havana kunongedzwa. Havana vakanongedzerwa panapa. Baba wake akangokurawo futi semakurire akaita uyu utori nani nekuti wakazotombotaurira atete acho akazotombotaurira muroora pamusoro. Mirai tiende kwadi. Muri kutaura here kuti mimi neugentleman hwamakaitawo hanzva dzenyu dziri kufidingwa dzichizara panapa. Munoita kuti hamumbobvunziwo kuti tete nhumbu yaunaendea wani chizomutaura here. Tinobvunza. Aiwa kana makadaro da kutomitisawo panapa musabvunzepo. Tinobvunza. Tofanirwa kumitisa 5 kweza mubvunzika. Musati mamhanya meri pane danho rinoitika zvamataura zvekuti pane chivharo nguva yega. But hapana mukaona paita dziso mudhara. Ini nogara nitaura kuti ukaona waita upombwe ukabudisa dziso hapachina security baba. Handizvoba. Because pabuda chinhu chinotaura, chinofunga, chinobvunza, handizvo chakuda straight forward. Mukade kuona zero raanaro nemazero atanga tichinawo nezvaiitwa nguva iyoyo nemunhu anga ari mukuru kwatiri. Baba. Kwaiya kungochairwe kuzi deep zvokuti idhongi tsuro kana kuti hapana deep basi. Saka kuti pananga izvo zvaanani nekuti autonga wakusimudze musoro. Saka maona vanhu vazoungana vese kudai. Kare waiunganidze munhu waikwanisa kusungwanidze munhu tigare dare takadai ndiani. Hapana. Zvaingozi zvataurwa ndizvo. Ndisikakanganisi akomana. Saka imimi pamuri kutambira kuchikuwa muchichaja mukwasha muitinzi mari yabambo muitora muri kuita sendimakarara nehanza dzenyeri. Auka bvunzai. Vanongounganidzwa asi kuti vave nesongo havana mari dzavanotora. Wachinyora listi warumbonyora uruti ndisu takarara here nemwaya. Vanotumwa ndibaba. Baba mari yese simbi zvamataura inogaedzesa. Arufana Hombe. Mukabva vana kaendai muwake dzimba dzenyu. Ndimi munogare vana. Handichadi kureketa nemi, mazvizwa? Handichadi kugara nemi mudzimba. Go. Zvinotaura sisi. Muri kutsvaka undiwe kuti ndizi ndini ndine ndaa.
Ndinogara nevana ndikane vana wewe. Pamusoro baba. Ko imimi pamuri kutambira pfuma yemuzukuru baba. Musanyepera kuda kuvhiza zvakachena baba. Zviri mari. Ndichambozviunda chambiri mari. Nai mudara wangu. Ingawanisa mukuru akasvika. Anotaura kuti ndauyawo. Ndida kuparawo moto pana wani, pana Tiresi. Imi mubvunza kama Tiresi, Tiresi ndiwani? Mwanza mwana wedu baba. Tiresi ndiwani? Haiwa muzukuru wedu mochaja. Saka imi muri kuchaja wana wa musuruzi kuti bambo wacho ndiani here. Musada unyepera. Wa mtupo wake na baba wake. Haiwa ndio kuchaisha mungu. Ndo chichemo chine mwana icho. Kuti ndipanga wo manje zvokudiita. Ndinobonga zvamata zvakanaka. Saka mamusuruzi yoba wana baba wacho nekuti mwana akamumburiswa mamusingabvunziba. Asi mari ikauya munotora. Apana kana hama yavo yavakabvisokana siriyati mbuya vaya vaichengeta vazukuru vavo ngativaponga na something yese vanotora vodya nambuya vasimbuya musanyipira mbuya acho ndiani munokwambitani autaura chokwadi kabadi bvondo. Nyachidewa paradzamusha, nyachidewa paradzamusha, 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 nyachidewa paradzamusha, nyachidewa paradzamusha, nyachidewa paradzamusha, nyachidewa paradzamusha, nyachidewa paradzamusha, nyachidewa paradzamusha, Yewa paradzamusha, yewa paradzamusha. Yachidewa paradzamusha. Yachidewa paradzamusha. Yachidewa paradzamusha. Yachidewa paradzamusha. Yachidewa paradzamusha. Nyamanda, kakutikidwa kamushauri. Wona uone mugara. Ngatitaure chokwadi 1 + 1 ndi 2. Vatakagara nao ndiwana mai vanodawo marezo avo. Handizvo. Kana munhu achengetawo munhu, anopiwa token de thank you. Kana kutongoti marezo akanoti matatenda. Mandurunzo dare rutaurwa iri ka. Mai vaichengeta. Vana vakarirwa mumba muno ndizvo. Nyangwa vafa munodaidzwa munyinyi wacho kana hama yacho youya handizvo ba. Amen. Nekuti ndiye waibvise muna pukeni ndiye waidini. Petu pati government. Mese munotonge makaecha tsuri chembwa kuno. Amuchoki baso. Sekuru pamusoro. Panikari. Mai vaingane mbudzi dzavo, waimwe mukakwa mbudzi dzavo. Wakaramba ana kwamwa mai vake. Saka mai wacho. Ha? Ndizvo mukakari wemombe newe mbudzi. Apanda. Akamwe mukaka mbudzi nene.
apa chakasikwa shamwari kuita zindudu so nezita ndo vakadudza amwene muno ndo akapesta baba ndo vakadudza sekuru vakadudza mwana ye kuti ndisara une chese chaanoona ukandopfekedzawo neku ngoti mai kanga ashai ndisara Sara wakapiwa mwana nekunyengetera Sara madzimai Sara nasi waziwa kumba kwawo madzimai Sara zvino dai manje uyu anga asisiripo bemanje samutoko mafira kureva uyu munhu muri kutomuita inchikorobho munomu sikireti zhinji yemushauna vanoiziva uyu asi dai maimubatawo zvakanaka zvimwe zvacho aikupa inzero zvino munodzokera pamwe pacho mukagarikawo munorasa chikorobho kunze dzokerai muchuni muchitaura naye kwadi nokuudzai pamwe baba wako anotomuziva asi hatauri ziyake mukamuendera bherera abvumisa mutoko kwamutoko kunoda vanogeza memo samutoko uyu akaberekwa maapano here uyu samutoko makatosvikawo apa ari panapa asi angari muzera upi akazomuchengeta pakafambura kaikakasikanawo zvekuti takazoti tagara naye tikazomudzese kuna mai wacho asati aende kuna babatira handiti saka patakaenda kubweru bhuru wayo naye handiti makatombomuchengetawo here uisa mutoko ungangoramba ndizvo wakapurira wakambochengetwawo namameri samutoko saka wakamutengerewo mama wako sha hapana chimboita metsika kana wadai kutsvagawo kazambiyawo kana wakatwinwani kangoitawo kungomutengerawo kuitira kuti kakuwana wako kuya kumakedha ako aya kurege kuzodi nyazimbuya waibata ndakakurerawo asi ngoitawo thank you bo dai kuri kunzi zvinobhalanza kuri kunzi zvikwanisiro zvaibatwa nditi waingoti uyo wakati gumbeza matenesi otogumbeza matenesi awo handiti wakatanga uchengetwa nehanzvadzi awo ndizvo ukati wogumbeza matenesi wapedza bebebe wagona kana kuwana wako kana ukaita arorwa unotambira wakadii wasununguka waibata good ndatokupa gwari but koimi naye samto tete wauya hamunombonzwawo umwe acho aiwe keda aukuita sei ndakaramba kuti ndingonzi ndiri shawa yacho iyi ndisingazivi kuti shawa yacho baba wacho varipi kungonzi uri shawa chete kana usiriwo mutupo wacho vakangoti uri shawa chete saka ndinauziva kuti shawa yacho keda samanyeba wakasecha here kwadi kana kuti wakakasika kubhoisa hasha keda iwo nenge une chiki wofanike dzangu keda zvoda tagara pamwe chete tairumana nehasha keda utsadaro wakambobvunza remazimana zvakatiti shawa yacho zvavo zvakambofamba sei murudo usingakaona wakambovabvunza revantu wakabva wakasika kuita hasha ndakangofudza kuti vanongoita pamwe majokes nekuti vanombondiwadzira kuti munhu anotaurisa anonzi shawa saka ndakangodzoka vanotawo zvemajokes asi ndakabva ndava kutowagurawo ndikati ndidi ndishawa ndisanditi shawa wesi gogo kwanonzi shawa anowati saka
Zabagaye worayi tibakabaganyanga. Shawa. Shawa, mupe mkono. Shawa. Asikazi waka. Anditi olendo zoti nditwa kwenza. Eh? Oh. Zvazvinoita ufunga hapo. Washoma wakadziwa kuti anobara mwana asingambotauriroba kuti iwe mumbongera kunze kwearara nehatadzi. Iyo ingonetsa kutaura iyo. Asi Shawa, evo. Kana ine kamwoyo kamukanda pandandoona kuti Shawa, pandandoona kuti Shawa. Mutaura namai. Shawa wacho waibvepi dima? Ndakavhunza nekuzvitaura kamwe basi tichende kwamushamuro. Ndopaakataura basi. Mai Bernard kaende kwamushamuro akati makwati izvozvo kutombotaura mwana wangu kuti ndiye ega musikana azive baba ake. Unozviziva here kuti usibo unoere Shawa. Saka ndandina kuzvibvunza ndakafunga kuti uchamudini achataura. Iwe hamunombobvunza here kuti Shawa wacho waigari? Handina kumbobvunza ndakafunga kuti sezvati ambotaure kudaro kwachamutaurira. Asi imwe muchionawozve kamwana kaberekwa. Hamunawo Shawa mudomboonawoba kuti nzve. Okay. Asi Shawa wacho hamunazomboziva kuti Shawa wacho ngeunganyiba kana kumataundi ku. Achiti nguva yakaberekwa musikana, nguva yemasipidi. Kana ndisina mistake. Imi. Baba uyu hamuna muziva ba. Maini nacho ndiyo. Koimi maini. Pamsingambobvusiwa waning'ina wenyu kana sisi wenyu bamuindoona nyemba dzazara nombotukutukutu. Fast. Mira ndibobvunza vamwe vakuru vari muno ngewanganyi vakuru vari muno. Bam. Shawa apa hamuna kumboziva .com. Pane uyu mutupu handina kuziva. Kuzita rababa. Zita rababa handina kuziva. Asi chendinoziva ndechekuti yakandonga kuita mistake nguva yakazoberekwa kure. Ndakasvika pakupopotera mai achiti wauroramba uchinza wana pambairo wakaita mistake pana mukoma acho. Hatina kushora yanga nguva yavuka. Pana uyu mai ndo pakada kutanga chioni chacho. Ndakati no hazviiti kuti urambe uchidini chitumizire vanhu. Asi area yavakaitira mimba iyi inofunga kuchipingi. Mazuva anga achienda kuchipingi stereo. Handizvo? Ndiani munhu mukuru apo? Iwo autozviziva ngori kumasipingi. Ya, iwo futi ka. Anyanya kuenda kuchipingi. Ndogwakabva nemimba. Asi kuti tizoziva kuti mitupo yacho inoenda kubasa mazuva acho. Kuti tizoziva kuti mitupo yacho yakamira sei kana kudini hatizvizivi. Wakazongokura kwangu uchengetwa. Asi uri muzukuru uri manya speed yako mina pamberi. Uri muzukuru wofuti. Bodziri mu operation yekuboziva kudzimba dzawo kawanda. Koima hamuna kuziva kuti Shawa sei? Mutupo watinokuziva. Zvekusanyasa kudhonzerana zvakatanga kare. Saka kune kunondonga imwe mai wapwe hamuna kumboziva kuti Shawa sei famba. Mama mukuru ndiani ari? Evo. Vari mai vake uyu vakambondiudzawo kuti zvoni
kuvavarira ukama ndikakuudza unoita sei. Saka wakabva angonyarara vanozotombotaura kuti vanga vanawo kahasha vairova katoramba waita mvura. Okay, manga manzi kuti variwo ukama unoita sei. Saka paimbouya vamwe vataiti bamukuru ndeve kwamuhle. Saka ndanda kungofungidzira kuti pamwe ndiro vanani asi vaiuya ivo bamukuru ndokwa vakarore mwana wekwataka. Anoiri mwana wekwataka ivo ndisiya ndombovabvunza vakangonditi ko vari veukamakei but paiuya ivo bamukuru ivavo. Ngouya here kuti shure nokutenga kaidikira waiwonaka atigowatema atovhurawo make baba mukuru urutaurwa munomuziva here? Imi weukama wacho asi kana ndo afana kutoziva iwewe iyeyu hayo uyu sisi wacho uyu munin'ina ndiye aiteera mai uyu atorera doko pane uyu kutoudzwa kwaaita handisiri vaiudzwa vari kupiwa kwamutare akuto baba ana mai kashaika asati vanga vasati. imi aronzi bamukuru hamuzivi imaina Chane wacho wakawandisa wakawanda saka pamwe tinovaona mumafacebook makamboneo mumafoni saka ndaivaona uko ndikataura navo ndaizovaona pamutare. Vatoriko kwamutare mino kana vakambouya kufestra ivo vanoti murume watitete kana kuti sisa ne asari mwana wekwataka wakarova yakoko but inini akubhuya kwaanisaizvi kuti vari kurire vaingoti ndibamuko. Saka kuti ndizoziva kuti vaneirei kana kuzvisaspekti kuti ndiwo hangadzi ndiwo baba handizvizivi. Saka ivi mukasanganaanditoziva vanogara vaingodaro vanogara kudanga mara asi baba mukuru ivavo ndikaisa duplicate yako newe tikaisa kapikita so kafoni kanenge kanoda kuti keshke hazvodo ungatsangira baba kuti wakapenda here vakusamanyika uyu wamuziva panogara but munhu arutaurwaka ina handimuziva ndikamutarisa mukombiyuta yake neutsvuku hwakoka sikweya iwe auri ndunyemba here vangovaona kawana vatsvuku vane imwe uyatongwana bvondo rayo ngatimbomutsvake pafacebook timbomutsvaka ndizvo ngatimbomutsvake tomboita munyimwe kuzondudza sa tiwanzozoto hambaitiwe nichanzwa kuti bob chitofamba but kana wazosvikawo shamari unodzi nditengerawo unotengere chii taura wega nemuromo wako unonditengere taura kane muzungu ngatimbowatsvake kana waona unondibata chete toti geji ndoitanga uchifambisa hangu mishe michechi pane mafuta erasa kuziva kuti ndavati pasinze makotonai munhu iwe mai wakwari sara ndo mai sara tari iwe mai sara vakataura pamiri wanga wakuziwe
Asi mwana wa mkoma iwe imba Hombe mkoma wana baba. Uri mozamana ndakatoona kare uri maredera. Sikuzojekesa kwandakaitira ndakajekeserwa azoya nasisi kwakushinditsana njira kwakutoona kuti Hombe. Saka kuti ndichaziye mukwambo wacho kuti waizi kudini mukoma wacho akashaika baba yake. Mai yake na baba yake vakashaika. Then kuita baba ake ndizvo Sekuru acho iwe baba mai yake vakashaika. Mai acho ndo achipo anditi ndo achipo. Wakambowabvunzawo here kuti baba wangu ndiani zvakamira sei? Ndizvo zvinoreruka. Magumise. Wana magumise wacho anogara kuti? Magumise. Sara baba wakwanzi ndiani? Siya wanhu vada kuti waronge dheti. Ndauti kuti waronge dheti rekuti maripo edu ari kugadziriswa sei ndokuti mhepo iite cool down. Chiruda kuti tironge dare iri tiende unoripa kumba kwaamai wenyu ticonfirm. Ndandiri kufunga kuti kusiyana kwataita manheru ndiri mukamani nemhinduro yekuti tida kuronga so unoanza isati yapo ba. Ndafunga kuti ndizvo zvamundiudza kuti taronga ABCD. Zvino mamundokudza nharo badzi dzekuti tarandanda tafanika musiko wembudzi. Kachipo kamweya kachuikapo. Ayo tiri tega atigari pasingwa rezo. Zvinondinakidza kana maapo kudai. Ndikada kutaura so mukataura imi ndinonyarara. Kwete kuti musipo umwe muyananisi kudai so. Iri umwe akadai atobuda ataroda nanyangarara nebasa razi. Atigoni kumbana kuti toti zvino kana kuti pamusoro ndakambotaura gore rapera ndikati unouya pamanyu ega ouya toite nyuye mangwana ati makuseno mukoendo uyu zuva rakara tokwana topetoa tumatende tokwira mabhazi avo ndidzokere kumabasa kwavo. Chatabudisa panapa hapana. Ambotaurawo kuti kubasa kwangu ndinosvipika nei kana kuti pana masarira atakaita zvakamira sei. Wazofonawo ungu achide kuti kune nhamo yakati azvidairwi saka kamhepo ikaka kanondiri. But rekaindi kuudzeka munoona ndichibata foni yangu yekurussia Ukraine lo. Makamboona chii? Musha unoyu unoti anenge akuda uyambuka so tinobva tadai so. Mazviona? Panzvimbo yekuti tikawanirwa nyasha ka tikumbire zano mazvibata kuti toti uyo ayambuka tomboti uya tine gonyeti wani handizvoba ndotiwo sisi mukoma ndikutsvakawo basa indogona kusunga-sungawo mavhiri kana ndinodhiraivha handizvoba tidini tiite mushandira pamwe tiende mberi hatikoni izvozvo tinokona kuti waita muroi waita sei wadini. Munoona makakomborerwa chinhu wani. Ndida kutaurira nezvemunhu uyu. Kungoti nhamo nemanga hazvisiyani. Uyo munhu uyo uri blessed munhu uyu. But munogona kusazviona asi muchazozviona gore ratumadziso tuchati aenda. Nemhaka yei mina ndikuonesei. Pandaironda dare so ndichiwa Mutare emukadzi uyu. Regaindi dure secret yake. Pamwe werudzi muinzwisise. Uyo munhu uri talented from Mwari kubva mudumbu ramai wake uyo munhu. Amen. 1. Chipo chiri maari ndechekutobatsira kunyangwe nevasiri verudzi rwake. Amen. Amen. Dai zvainzi vanhu vanoonekwa 77 vakadaro. Dai muti uyo wokudzinza kwedu ugare hako ikoko. Zvazviri right but nekuti unenge wana Mwari wako mudiki bicha. Nemhaka yei onai vangani anokwanisa kubikira mustreet kid. Vangani anokwanisa kuyanana kana ndichiti street kid ibhinya imhondi ndiye anoda kutamba padhuze naye. Anouraya munhu anorobha unodini
aswana ndoya kuno sisi mama aiwa don't do this wachitoyanana so umwe akada kuendawo ipapapo panomuka fight yakaomba ipapapo but we can go and share aitoadzora musadai okay mama okay hazvisubva pauromba but this is spiritual zviri mahari even kushawa nekutsvaga kwake so idzinza haro rakawawa but mamuri blessed haasi blessed kuno kuchete kwakarorwa strong hand muno pacho kwaakabva strong hand kujoni kusina hama yakeba strong hand kumastreet kid strong hand tawanirwe nyasha tawanirwe nyasha Isvira potenzi ndinomushuwa kuti namazuva ekurarama panyika Mwari chimuropafadzai paanobvisa ipapo pawanirwe nyasha chinonakidza uwepo hwaMwari huri pano kuti tive pano ndiye icho chichibatsiridzawo ichi chimwe chacho icho chigumisirwa chigumisirwa chine nharo yes unoona chii Mwari vanotipa zvipo ndinongoti dai Mwari mawaropafadza mumaoko nyangwe wawengi wachiwanamatira zvakashata but Mwari kudzwai waimboramwira mhuri mushure mekunge mataura mazuva anopisa kubva mumwoyo wenyu zvikanzi masatanist ndiwo utitorera pfungwa ndiwo utitorera mari dzedu ndiwo waroi havashai mari nokuda kwei hayowe unofanana here newe dahwa urumuka wakagara kubasa hauendi umwe kana aenda ari dzadzoro 24/7 ari tarandanda patati ngatiwa nesembulation mudara iwainera futi kuhondo une mari iri kuuya handitoba neni mutimburwa ndakagara hangu mwedzi wapera ndiri kuchera magurwo umu patati ngatifanani iwe urupiwa 350 kuwo veteran vanomakana 4 kuenda kubasa takarara 4 apa is strong horsepower pese kumba kwamwe uyo amweni wacho uriyapo anoisa ruoko kumurume ndinochengeta kumukadzi ndinochengeta kumba kwenyada ashaya tete ndinopa Mwari unoropafadza vanopa amen and that's why the reason akapiwa chipo ichocho nekuti vakaona kuti unonzwa dai zvakapiwa bobojani kubvira ufirira ibweritse muka kuti ke but chandauzama kukudzisa ndechekuti nyasha dzinofamba nemwoyo naika zvipo zvinofamba nemwoyo regai kukudza kuti ndaroiwa bvunzai tete todii tete tutsvagawo basa toita wangani wasina kubatsirwa wanhu wakanzi wakaya mari yake ngawafe ndiani anosara munhu ndautaura chokwadi taurai zvanga zvakabatsirwa kuti ndizive Zimbabwe handidi kuti ucheme hanzvadzi usacheme sununguka yekutaura zvikwamo usacheme usacheme shama zvinowanika it's okay right zvinowanika ndaigara nambuya makore mumozambique wakati ndizogara namwana wangu kuti ndizive Zimbabwe ndigonotaura shona ndizvo zvose zvendaida vanonditsvagirana nhasi ndoti munondibatsira ndicharamba ndikubatsira mwana ndichakubatsira ndinima yako iwewe asi gore ramunozoshaya mbiri iyo kuita mimiro
kundorira zviri pamusoro pebhoki chipapapa. Batsirwa chero ndakatodzidzisirwa umwana. Nawo futi. Vanobatsira ipapo vakaona ndisingagoni kutaura nezino but vakati azviita ndiritonobviswa. Ndakauya kuno kundisingagoni kunyatsotaura asi vanozama kungoti tinoshora hedu asi vanombozama. Achimbovapa iwo sando dzawo timbona. Ndode dzinobatira Sekuru. Umwari apo yakabvisirwa fizi manje. Ndokupiwei? Ndanga ndatane ndingati 2 terms ndisingabhadhari fizi. Wakambhadhara fizi. Ndokuka kabhadharwa fizi? Iyeyo. Kedha wangu comrade chiki. Apa tawirira namati kedha achadaro. Bane basi. Ndakadzisa kedha achadaro. Saka kedha wakambotenda ere mama wako kuti mama machenda. But chiona manje kedha. Handito kubatsira. Unonzwa sei uchibvoita zvisina basa rese iya kubatsira. Handiye bro. Uyu wasema Andozana. Iwe chinto zvakanaka kuti udzoreredze. Udzore kuchenda kwakanaka. Waibata. Waita chikosi chakanaka, waita something zvakanaka. Izvozvo chete. Imi munofundzwa kuti Mwari achauya panapa achiti gidi. Anongofemera muwanhu ivazvo. Izvo zvitane 1, 2, 3, 4, 5 kwese watabatsirwa. Kuivevo wamboitii. Uye vanhu vanobatsira. Nyange vashora kuti mandipa ishandi havaneti kubatsira. Vanoramba vachinokubatsira. Zvaunotaura zvakashata kwavari havazviisi musoro mavo. Zvinongopinda asi zvinobuda nekunze. Saka ndinovatenda even ndiri panapa inini vanondibatsira. Zvizhinji zvavanondibatsira. Inini wacho ndikatontorwara ndichinzi ndaita gomarara. Ndangoona mariyo. Manjika hapana tiri papo ido amurira. Tinora tiri biko twakangoti zizi. Tiri papo. Wanda tete ma. Ndange ndapedza nemudhara. Apa kumwe anotauro. Anetoni. Doctor vanenge vachibatsira mhuri. Ndinotaura. Tiri papo ini ndine kadambudziko naye Estere mwana wachikuru. Handina kuti wakandikanganisira kana kuti kusaziva kuri mwaari. Ndiri kundichireurura. Nekutsvagazve kuona kuti vanhu vari tabatsirwa. Kana anoziva uri kuziva vanhu vakabatsira nevasina kubatsira. Asi pane mazuva anyorwa matsamba mafoni asati avako and so on. Anga ari kuforoza achigara namukoma akatomba apa. Wakandipindura tsamba achiti iwe uri mukoma but handinyasi kukuziva. Saka Sekuru dzimwe nguva rinombondibata kuti pamwe une ngano yakazwa here sezvo ndakanga first born muno mumusha kana pane zvakambozwa ndiana mai kana akambozi kudini. Tapedze izvozvo ndakati tingati chitozvitaura. Tapedze izvozvo uri kuita hake zvese zveshu nezvimwe ndichitozvionawo. Tapedze izvozvo mukutaurirana kufambirana kuri kuitwa Mutare kwese ari kufambirwa nazveshu. Pane dara takapedzisira kubva uko. Pane mashoko akataurwa nezvangu ndakuratidze kunongedzwawo inini kuti mumusha muno handina kuchena. Muromo uyu wakabuda wakazvizwa wasina kuzvizwa amene. Ndabve ikoko ndichinongedzwa kudaro. Ndakazoti semunhu aneka apo ndinombokaita wakapuka. Ndode kuti ndidiniwo. Nditaurewo nawo ndichiti kwatakabva kuya. Mutare anga ari uko. Handina kuone zvakanaka nekuti akadai. Nawo chakazondishamisa kwaari manje zvaanoita achindichovhera uko
achitamba nevamwe vaari kubatsira wakazoenda koite mistake nekuti waisendera uyu message yezvandanyora ndichida kuedze kumujekesera zvatayataske uko, asi pamusoro pemessage yandandanyora wakazonyorazve kuti hapeno zvaanotaurawo zvisina nemusoro wese. Message chiziri kuenda kuna yobva yarasika mufoni mako. Ndibva ndaiwerenga. Pandakamubvunza takazongotaura zvichingotaurwa kakutukana kekungotaura tadza pana pandakanyora majj basi ndisachagoni kuti ndinyore kuti waipa maoko anga anga akuhuta nehasha anga ari padhuze comrade. Saka munhu ari kuite zvakanaka, asi ini ndaakuchizangu ndichingoreurirawo kuti ndakangomutarisa, asi zvimwe zvaakanditira nezvaakambotaura rudo rwake kwandiri ndiri kuona rwakapwa ruri pamuromo, nekuti zano rendodo ndibvunze kana kuti nditi ndiri kucontributawo pakubatsira pane zviri kuitika, unondisudurutsa kana haaratidziwo kuti zvandataura. Instead yekuti ahwande yake unotora mashoko andapa oendese kuna uyu, pamusoro pezvo unobva atsinhira nayake kuti hazvina nemusoro wese, osvika oti handitauri newe nokuti iwe hauna hapana chomwe chendinoronga newe ngekuti handina bhizinesi inoita newe. Zvakambonditi ndakazvirerutsa topagadzirisa kana mandidaidza muno mumanje ndinobva ndada kuti tibve tagadzirisana. Mutupo wedzinza renyu inyizve chirandu. Aiwa, ngatikwidze maoko kuti baba ndi baba. Evo iyo chirandu yapota ngeno ngonoziwawo wasemukazi mwe yacho ngombobata waizopedza waizogera apanisana kurere usekuru. Ewo panyaya dzapa anjatokuzviziva hakutsonga saka ndati kare anofanga ari form 1 kana form 1 ipapo ngoti wakapedza grade 7 uri kuno form 1 wakaitangire kuoneni handiti kuno ndiri kuteerera newe pa magrade yaipadzasa ndaingouyawo ndingotutuma ndaitouyawo ndaingoti pendosvikawo sevana vari pamba vese dzimwati ndaiti dumbwe nokuendera kuti ndwese uduku ndichingofamba pachikomuri ndaisikanyatsi kumuziya maziri ndaita mukomanderi because vakauye kuhondo ava kunyatso vaiuya zvinoanoya usiku vodzoka futi usiku pakuseniseni taikuona mumba musina munhu, saka kuti natsi kuite connection paya pasina aparazimira ndikubatsire ana mukoma akadisuka wana comrade ka saka tinongorwa comrade but anyway chandangotenda ndechekuti matiruregerero kuna aiwa yapota ngeno chirandu mwana wenyu anditoba ende chirandu andiringoti kutsonga aiwa tinoda kubatsirana chirandu na mudhara open kutaurirana pana sikuenda mberi tichiudzana 1 2 3 mimo open muregerero mwana kutadza kwakaita matonaka mataura kuti apa neapa pane kuchengeta poison mumwoyo kuita chimanyika. Sekuru chimwe chinofuta ndechekuti kuti utungamire zvimwe zvinhu mumusha munhu zvinozi wakaroorwa uri mwana wemusikana handiti, saka wazozviitire iwe, saka zvimweni zvimwe ndinotuma ivo vadike kuti vaendesewo chisoko kuna ivo mukoma vechizoendesa here vadike pamwe manjika ndinoendesa handiregereva vanoti chii zvakuda kubata rendo aiwa zveshuwa ndinovateurira kuti vaudzeivaudzeioda batendandikubatire ndari baba nekuti ndinotya izvoyo ini ndinotaura handimboregerwa ndinotya kufurwa saka ndinge nditi ngandipinze ndiwo kana inyari mari yekuti vaite zvinhu mushamu ndinopinza ndiweyo vadikiwo taurirai ukoma musaite zvinhu zvenyu vataurireiwo aiwa inini manje munozondofarira chii ngatoshande nawo comrade madhara edu aisimbidze Germany because munoziva chii inini nowirana nawo manje wakoparama because why
misoro yavo yakabikwa ine zvese woziwa yese vadishamwari dzangu saka tinofamba navo zvakanaka muna she haleluya uye nditokubatanidza kuti musare muchiyanana mungoni dzashe wana sekuru waripo wazukuru waripo musara mubatira tapechekeche amwene vanoda kutaura amwene ndingaibopo nguva kuna amwene ndinotenda hangu hantu ekwatakaya makatibarira muroora usikaiti kana mwana wangu wambosvikipo unotibatsira echibatsira nehanzvadzi dzangu handimbototauri hatisaenda mbotozviona ba kana kudai rinyari gorosa rinoti iri rangu reuno iri hatisaenda mboni mwana wakadaro angu haatosvikipo ndinotenda andipere Sekuru ngeni ndizvo zvizi ndomira newe ndosimudza amari yese kuti shu batayo ndokune vasingadi chakanaka vanhu vakuchema nekuti time vamwe ndakundonongedzerwa nguva nevari pamusuwa vakundoda lezvi hanzi dare rako rarebesa muno but ndikufara kuti ndatosiya ndayananisa musha unoyu vanhu vachasara vari kufara nekuti waitipa waritoa kuti mapati chizvo kanzi vari kuchekeresa vari kugadzisa urombo hwavo he yowe nezvisirizvo itai rudo musare muri murudo mumbiri yajesu kristu haleluya amen taura itenzimai inini ndine dambudziko rendirano rekusagarisana zvakanaka nemurume wangu asi mumashure zvanga zvakanaka saka ndaidi kuzwa kuti dzaa mhepo dzekanyere murume wenye ndiwo wake dzine mhepo toromani uya waida kutozvura ex Boris Toromani naikomureti pamusoro imukomo wonewo eji yangu nemi nepana mai apo kana pamuri apa muchiri watanga kutsvaka katepu kake wotanga kudza uyu mai aitanga kupindawo muri kuti disara ndodawoniwa ndiwa aiwa pane zvimwe zvinoda kuitawo mukaoneka muchiudzingirirana paeji yenyu apa isi tozodii kouyozodii zera ramati kutaura chokwadi kwete kuti kumbopoterera ba in terms of mutsana chaiko yaneta ndakurova tinoti ma1 per night kana kuti 1 per day engine dzakubvuma kudzika kuenda maproper shop down but motisora muchiudzingirirana wazoti tumwe zvinhu ngei mutsvaga waroyemisa vega paumberi inini sekutaura kwaari kuita ichokwadi ndikataura nyaya yacho imweni yacho ngezvinhu zvendaiona nemaziso ndinoda kutaura kamwe kekuti kazhinji ndinopesana panyaya yevana ndine vakadzi 2 for sure uyu anoshanda uyu anga asingashandi pakutanga anga ari pamba ndovapo vana wenyu vacho simuzema kuti aronzi anoshanda anoshanda mudzimai kuti uyu unoshanda uyu anga akatanga asingashandi wakadza kuti simuzai maoko ndimbokuone imesa wakadza mundaro 1 2 ndakatora ndavainawo ndakatora shuwa takagara nguva yakareba kundopesana kuri mumudzima but chinene chanyanya kundirwadza inyaya yevana kuti vana kana tisina kawanawo pendakati takutaurana panyaya kuti handisi kushanda ngo asi kuti yoshanda uyo wakaita kuti aiwa mimamone henyu zvakati zvakakwana ndiregedze ndeni kodini kushanda ndakavaregedza kushanda vakaenda ini ndikasara ndiri pamba ndichiita zvekuvakavaka ndichidzokachana but nyaya inonyanya kunetsa nemudzimai uyu inyaya yevana vana handichatovatongi ndikataura nevana vaitoti tataura panapa votiza vobvaenda kuna mai avo ndosvika kuna mai ndotaura namai ndosvika panapa vana vasi panapa uri kumboita sei nevana vana vamuti ndapakupfeka zviya zvimutodo zviya zviyandaini patsika dzedu isusu ndisingataura hangu kuti pazvino pati tsika dzedu isu dzechindau mwana mukadzi ngamirise mwanakadzi kana achipfeka anofanira kuratidza kuti ari kubva pamba
Ndonya enda. Wanoenyi ndo sinzema kuti. Pinda muno tikuone imi muri kukonzeresa confusion. Uyai kuno. Yaito. Right. Ndo andizini ngataura nezvimwe zvakawanzika zvingati ningataura panapa zvita kuti nini nyangwe ndikambovaona so mwe wangu so unozokurwadza. Kumukadzi wewe. Kumukadzi wangu. Nenyaya yekuti vanhu vangafunga kuti ndingarasa makwiza mawiri nekuda hwana. Hatikwani. Asi ndinobata makwiza mawiri ndinoti ngekuti nini ndizvini muri yangu. But mai angu manja chinonyanya kundirwadza stereo havanditeereri kundiona kuti nditoriwo munhu ane chidanho chekuti munhu ari pamba pake. Chimwe futi ndakambovaona ndiri kuchipinge, ndakambovaona vichibvisa mvura. Ndakumbira kuti amene zvinoita ndite secret. Right, it's okay. Ndatonzo. Tatobata na koti. Saka ipo papo manje ndikazonangisa futi vana ndichiona magariro ndichiita nevana kudaiso. Hazvindipi chiedza kuna mai chekuti ndi mai anodzisa vana vavo. Ndine mwana wemusikana aigara nayo pakaita 9 months tikaenda kugara dare racho. Apo pacho ndaivhurwa nezvifuru. Ndiri munhu mumwe unobatirwa nezvirwere zvimwe zvekuti tichibatsirwa ndotete. Ndakisa ndatotaura hangu nditaure kuti tete vanotibatsira ivo nenda kuharare ndichibatsirwa ndichiita sei. Patakagarira dare remwana akauya akafa ndisingamuzivi mwana eno. Kana nditi mimba of course handisini ndezokwanisa kuberekesa mwana. Asi vakazouya atofa. Oti nini ndiuyeko ndikauko ndikaenda kwavaigara uko ndaisvika kwaipopotedzana chete. Kwakazosvika pakuzondinetesa ngokuti ndaibvunza kuti iwe unorekerere vana vachingofamba iwo vakagara panapa uri wega. Vamwe vofunga kuti handisapoti pfungwa dzevamwe kuti handisapoti. Inzira dzaifamba nadzo nekuda kutora vana kuenda kuti vaende kugara. Inini ndisisina power yekuti chendaonawo ndivape. Ndakaisa mutemo wekuti kana kaendawo basa itawo vhiki rimwe chete ronoyawo pamba kuitira kuti chendinoona uko nezvendinonzwawo uko ndizogone kukuudza. Akataura kuti nini handina nguva yakareba ndiri papi ndiri panapa. Pfungwa dzako akuwandirawo basa. Ndikamuti uya asi aiuya nepaanodira pekuti ininiwo nezvimwe ndakazosvika pakutofizuka. Ndo wangu ini nyaya yangu indatanga kuita asi ndine saka kutaura chokwadi pamberi paMwari. Yes, we have got the secret. Asi kutaura chokwadi razita badzire kuti mombe iyi ndeyaningi iyi inofura kwainoda iyi ichifura kwainoda. Handizvobva wana tete wana gogo vari muno vanhu vakuru ndizvoka. Zvino ana tete yemusha unongeani? Ndaona 1, 2, 3. Alright. 3. Idzi dzimwe nyaya ngedzenyu guys. Okay. Ndimwe matanga nyaya manje mandidena kuti tokonya. Dzimwe dzacho hadzitubvuya wana warimo ndizvo. But problem ndeye kudai so. Regai ndikubatsire mese ne1 word ndichienda mberi. Kugocha kunoda kwaamai kwemwana kunodzima chi moto. Misikanzwi imwe haidi kuita vana vachiona. This is point number 1. Tsika dzatinoda kuti vana vedu vaite ngativarayirei kuti vaite, isu tisazoite chakaipa mumasomo evana. Both kuna baba kuna amai. Problem ina amai. Regai kuti mimi kana murunesana nemurume muri 2 moudza vana kuti chibaba chenyu ichi. That word is very dangerous. Mwana paanozozviratidza chiratidziro chekuti iwewe uri useless. Baba webenza ana mfana. Nguva yangu ndiyo yapera. But zvinochirwadza baba kusvika pai pekupedzisira naye. At the end
Mwanasikana. Anumburiswa uya neproblem. Iwe wafundisa mai augoni kuimirira. Ichada futi chikorobo chiya chinoti baba. Haleluya. Amen. Saka ndiri kushuwa kuti kana muchadzidzisa vana wenyu rambai makawagombedzera kuti baba ndiani? Ndi baba. Nyangwe rikawa benzi, nyangwe rikawa rombe, nyangwe rikawa chii, baba ndiani? Ndi baba. Plus inini wanada kugara ndakakudza ichokwadi. Ushamwari nana amai ava uri pamukaka. Mai vakakurumura kuda panogona kuenda nevamwe futi nhasi. Motonzoti bye. Indakunzi maisipoliro. Ndiwana pinduka wanukadziwa wetsa dautaura chokwadi pamberi pamwari. Nhasi mai bhanda, mangwana mai ani futi. Samtoko. Wedza mai ndunga. Chakaita kuti izvozvo zvizoguma vaudza kuti vakakanganisana vantu vanoudza isusu inyaya yekuti vava vasikawirirani. Ende takabva pamba pamamashage basa tatakatsunga. Taikwanisa kubva netsvinga rehuni kochinje mutoilet tichibhadhara school fees tiri mama. Asi baba vari wapenyu. Vakasvika pastage yekutiza kuende Botswana totanga form 1. Vakatisiya. Ende vakataura wedhe kuti hamusi vana vangu. Chetatadza tasikazivi. Kuti nyaya mama here ingabata isusu atizivi. Saka takaramba tichishingirana mama vakati ini handiendi kumba kwangu sinzi baba wenyu ati kwanzi itai zvamunoita ini hamusi musi vana vangu. Reason yevakazviitira ndizivi. Ende takatanga takatsonga kuti mama vatiriritire vari vega but baba vari vapenyu. Zvinhu zvaitotirwadzoka nesusu. Kuti sei baba vari vapenyu asi mama vanomira nesu matambudziko koritirikicha kuenda kwavakagara kubasa kwavari kutaura inhau yekusawirirana nekusachengetana sekuti vanotadzirana but vanofanira kugadzirisana votadza kuti chavaona vonge vari vese but vakazvitadza chikonzera tichiziva but vakatiramba baba ende ka 2 times vachiti uzoti hamusi vana vangu pakadaro tingavarasa here mai variwo vakatichengeta. Okay. Ndanipe kuti mubvunzo wandipa mubvunzo wakanaka. Saka pawanhu here hama yako ndiani? Ndi baba. Asi kana padaro hapana asi. Mia wani mubvunzo wati mabreak. Ndakuya nemi zvakanaka. Okay. Anotema roho musi waunofa iwewe ndiani? Ndi baba. Alright, one. Baba ibenzi. Munini wa baba ndiani? Kana mkoma baba ndiani? Varapa, wacho varipa. Ndio mningi na ndio. Kana awo. Good. Izvo baba wenyu riri benzi. Muri in good books here neapo. Neawa in good books futi. Ndizvo. Munoshaya muchitaura zvakanaka popo. Alright. Indombo kubvunza wewe. Tomboti baba wako ari wrong. Simaitiro yayo wakuramba wadini. Saka iwe semwana wakagamuchira zvipi. Benzi baba wako wafanana neuya ari apo. Saka iwe semwana wakagamuchira zvipi. Zviri pamwoyo pako apa chaizvo zvokuti nhasi picture iyo ndio yaunopangidza. Ndinokovada sekuti baba asi mwoyo manje ndio munenge mine nhamutsono yekuti vakambodai vakadai asi varasa ndivarasa ende ndotavarespecta ndi baba ende anovarasa nekuti ndi baba asi kana kuri kuti pamwe pachitomboita chitaura ava vanogarawo kuti vanogara kwamutara asi avo ndio vanogara pachavo kuti vatorane vatu vawirirane vataura kuti mwana wati zvakati havatowirirani. Saka panonetsa avo vanoti ndodino mwana wangu weona bako hatinzwanani nawo. Saka inyaya yekuti chero tingavapira havakwanisi kuti vaende kugara pasi sekuti mukoma nemunin'ina vatipire nyaya yavo vagadzise zvinhu. Okay, iwe unombotaura here nababa wako even pafoni po ungotaurawo kana kutomboitawo rudo rwekungoendawo nababa ndaranda yako kuona zvese munotaura navo vanokurafura here vanokutuka here vanoita sei? Pamwe pacho vanotaura zvakanaka asi tataura tingataura kuti baba zvinodai vanoti ndizvonangu asi nyaya yekuti hatina kubatana. Pamwe pacho vanotaura kuti zvinai zvauda kuti tifambe kuti vazosimudza tsoka dzavo titi hambai kwakati tifambe havazofamba asi pakutaura vatakagara tinowirirana. Alright, good. Ko iwewo mudiki Matavini? Nothing to comment, nothing to say. Mwachari.
Koyo. Akara. Ha? Nongonyarara. Alright, it's okay. But chinzo yeka ndikubatsire ndichiti. Kusawirirana kwenyu nekusabatana kwenyu munovhura mukana wemhepo kuti ipinde mukati meumba yenyu. Uye yobvoronga yotonga Satani anogara. Regai ndimbokubatsire kudai so. Zvakaoma ubalansa barika. To point number 1. Because chinhu chinonzi barika ukunenge wakaiswa 20 kg uku 20 kg. Maibata. Iwe unenge uri pai? Panapa chaipo patigere panapa. Nofunga nyaya dzisi dzimwe dzaifanira kutongerwa mumba ino iri. Respect kuti dzinzarwa pana dziri kuoperera kumba. Ani muri kuona? Plus kana taita barika manje. Mumapoto umwe atinodya umwe. Mumapoto umwe atinodya umwe. Mamunotibikira umwe. Munonyatsa kuti bikei wana mai. Amunyatsonzwa. Fanike chicken munonyatsa kuti roast chicken. But inoda kudai so manje. Kana maona pataita hondo dzakafanana nedzidzi. Imimi munofanira kuchinzwisa because jambanja revanhu vairi ava munogona kunge musuri kuriziva. But inini according to the code yatotaurwa ipapa. Dakuudza chokwadi mwanangu. Kuti ndigare nemukadzi uyu tichiwirirana. Key yekutanga kubedroom. Kubedroom kukangoita ka friction uko. Nyangwe akachaita chakanaka sei kana aya ama wawe kani kumberi kwetse uko. Maibala. Saka dzimba dzenyu dziri 2 kunana mai wenyu matsotsi. Handifariri kuda kumbobwenda kana kudidini. Wetse nekuti nini katada kugadzirisa musha tinobata zvese tozvisanganidza muhari imwe chete tozviita sei tozvikurunga topedza tozvisa matsotsi. Imi mafanira kuremerwa ba. Mai ava vakati ndogara kusango. Next time bring iwewe takura lodi. Ida. Maria wana chikoro iyi mabhutsi ekuchikoro zvese wana kuchikoro. Ndiri kuitira kuti uori hweutsinye, uori hweswiti yabva kwandiri. Vana vangu ngavadye vese. Pandinosvika chingwa ipapo ngatidye tese. Waiba. Zvichiroti kuwana kushaya kwangu. Pavanoti baba auya, vese vanenge varipo, vanotarisa kuti baba vadini? Chandinacho, chandisina, ona $5 airtime, $5, 10, come and buru. Andisina bagani wana, andi baba daddy, baba. Ndoenda ku. But imagine umwakaenda kugomo, umwakaenda ku. Muchagutsikana ere kuti kana kusiya mari. Muchagutsikana ere kuti kunoshaya. Saka hondo yandiri kutoona mumba menyuka, makatogara makadaiwo. Maifana kugara makadaiwo. Kuwirirana. Zvimwe zvinhu zvinobatsirika. Pamwe hasha dzine uyu maini anogona kumudzora. Waibata. Pamwe mafi neuyo ari kubedroom. Imimi sevana muchapinda mucrossfire yacho. Ende mapinda mucrossfire, the outcome wana baba vese tese takadai so. Tikangona mwana aita zvatisiri kuda, umwe achiratidza kuita defense yezvakaipa, kana kuti umwe achiratidza kusaidira zvakaipa. Tinokasika kujata because kazhinji murume anokasika kuti ndiwo akatakura mimba, ndiwo ruzivo baba wechi wemwana, ndiwo pane mwana baba wese usati kana ani baba wese akagara panapa, wese kana uyu akabata musoro uyu. Pakandoita friction inokuti kweshene maningi, pakandoita kupindurika kusinga inoti andiwe banya kutakura mimba. Ndiwo ruzivo muridzi wechi mene hawane wana wako. Tese tinodaro so. Pamwe pacho kusiri kwekuti ndakura mwira ibati rimwe shoko randinopindurwa zvakafanana nekuda kupa good mufananidzo mwanangu. Iwo uri munhu wemukadzi. Iye hanzvadzi yako. Ha? Ndi baba. Wanzwa mukadzi uyu ari kupindura kuti ive nyarara anoziva kuti muridzi wababa wevanawa ndiani ndini noziziwa inini. Iwo unofunge uri mwana. Nyara panapa anozviziva kuti vana vapita naSusan ndevani, ndini ndakatakura mimba, ndinoziva kuti ndevani iwe nyarara. Takaenda toone mwanakomana ndiye kwaSabhuku. Yo! Yes! Yo!
Wedzinza rinoi. Ane chichemo nemubvunzo. Ndouya nyamudzurura. Ndone kupetutse dare. Koi mosai. Munode kuipendera ere? Makaema chiraya munode kuipendera? Amuchandidai. Munotamba? Amukwanisi kuipendera hondo iyi. Mazwa? Ndemhosva yekuti mhuri yako ngaipiwe mutombo yende kuchuru chiri mumunda umo inofumure rukari ruri pasi ipapo. Mazwa ere? Ngainofumure rukari ruri pamunda umo nechekuita nerudzi nedzinza iri. Yes. Mazwa ere? Hapana chamunofumura. Harisida reduku. Muri kuzwa? Muri kuzwa ere? Munode kundibatirira mabasa riri muno rakakuritse kwazvo. Rukari urwo rune chekuita nematare erudzi runo. Mazwa ere? Mazwa ere? Mazwa ere? Ndati pane rukari ruri mumunda. Amen. Pachidzere icho chandiri kuona icho pakati pemunda uyo pakacherwa newakomana vakanosvike parukari urwo wakanodududza mushure mekunge wakuona zvisina zera nazvo. Rukari irworwo runoda kufumurwa. Munozwa? Mainyunyuta kuti nyamudzurura. Aha, waitei? Hamupatangi parukari apo nokuti ndiwo pane matare edzinza nerudzi nebvuri rinoita semweya wemunhu wakatsipikwa nekusungirirwa ipapo. Mazwa? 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 Pane kamukomana kaishandira baba edu kare achine mare dzangu kanodza manje pamusoro mirai nditauri pane dare riripo mudhara dudu panga ari kuchipika zvakazi pane kamunhu kaiti azi inini ndiri muhari ndakatsipikwa kuhare ikunoku uri muchikari saka chigari chacho handicho here chuda handicho pamusoro iyi ndati inzwai shona musabheme mutoriro nembanje teererai ndati pane nhau yerukari ruri mumunda menyu rukari irwo rune zvakatsipikwemo handisati ndade kukuudzai nezita kuti mune mweya wei urimo asi ndanzifumura panhu ipapo kuti dzinza iri ripone asi murukari umu muri kutaurwa chiMozambique. Zvamuri kutaura rukari urwo ngaritobuda pabukirepo pamusoro sawira. Uri kufunga kuti aya anotiendere mberi ndinonzi nyamudzurura shumba inomba mutemera kodza tangwena nyangwe inyangwe mabhoyi rega ndimbomira renyu dzinza wazwa rega ndimborimira unogare muno ndoda kuti uteerere ndida kudambure dare rimwe chete wazwa unyatse kuona kuti ndiri imbwa yemanyika yegorongozi. Mainyasha munofara here mainyasha
Imi maisabu. Uyaya. Uyaya. Wetsinza lenyu ngawuya. Imi makagara muri maine mwana. Mumusha menyu maita mosha. Asi maita mosha. Ndaone mwana mudiki so uri kuzambazwa mukati memusha. Asi mwana mudiki wanozambazwa mukati memusha. Asi kuoneke kuti uripi. Ndaona nyaya iyi yanetsa. Asi iwe ndaona waenda kusango, pawaenda kumadhananga. Asi ndaona uri kupiwe mhaka kuti iwe une ruzivo pamusoro pekutsakatika kwemwana uyu. Mhosva younzwe mumaoko ako. Asi mwana akatsakatika iwe usiripo, uri kumadhananga kubasa. Amen. Ndati ndikurovere uone. Waifunga kuti ndinotunga mimba. Ndaona nyaya mbopinda mamambo. Asi chokwadi handifariri kukupotererai. Mufi unoita sehama ya amai. Nokuti ndiye unoziva kwakabva nebhere iyi. Asi bhere iyi yakatsakatikira mumusha menyu mani. Yakatsakatika nguva yehondo. Nei muchida kunyepa. Nei muchida kunyepa. Hai wa mchembe. Mwana akatsakatika mushama wa umuziwi. Wakatodi ndoende kubhesi hazi kuti azopetuka. Kubhesi angazirere kwenda kubhesi. Angazirere kwenda kubhesi yanga ari mwana mudoko. Vaingara akajaha. Kajaha kakura sei? Wainga kutora uchitiki nyana. Saka imi muruti mwana wakaende kubhesi amuzivi kwakaenda. Bechu. Aiwa ka mirashi. Kutsotsa ubatsiri chino. Handisi chiremba wepondo wamajaire kuvhara-vhara. Handisi chiremba wepondo. Ndinokunyadzisai. Handidi. Haikona kuregera vana vachitambudzika. Haikona kuregera pwere dzichipera nechinhu chamunoziva. Ripai ngozi zvinhu zvimire zvakanaka. Nei muchihwanda so. Kana muchiti wakaenda kubhesi, iye ari kudzokera achidya musha menyu. Kutaura kwandiri kuita, nyamudzururu ari kuti hona musha uri pamhiri apo. Pane goyoro pamhiri apa. Uri kundiudza kudaro so uyu. Ari kundiudza pana. Unyepa. Ndati mune rufu Eho. Nyoro. Ehe, ririko. Mushure mekunge maita nharo, mukanzi mukapikisa dare iri, kune unofa, afa. Mauraisa munasina mhosva. Nenharo. Muimbobvuma, muchiramba. Muchimbobvuma, muchiramba. Sabu,
ndokubvondorai ini handidi ripai ngozi zvinhu zvimire mushe mazwai mwana anga ari mumaoko menyu akadzutira maoko menyu zvakaitika mwana munozviziva chamuda kuti hwandane pano chiya inini notaure chokwadi chokwadi chenyu ichocho oraiti chiri pai kutsangatikira kwaakaita mumaoko menyu kwacho iri kwamambo iri kupera hapana nyaya iri kufamba kwamambo amen chii chiri kufamba kwamambo chii chiri kufamba kwamambo ndio chetiri kude kuzwa ndati chii chiri kufamba panyaya yenyu ndio chetiri kude kuzwa nyaya munoti iri kwamambo imuruswera muchimhanya kuenda kumadzibaba mimanya tokosho neusiku mega mutendende kotsindika chii chamunoda kunditaurira una kumadzimambo kwendakaenda kumadzimambo hakuna saka iwe ndombokubvunza iwe ukatora mwana wangu batsakatikire pamba pako une mhosva here kana tauna mwana ndakatora ndisiku ndati ukatora mwana wangu batsakatikire pamba pako une mhosva here kana kuti hauna ndinayo mhosva ngoti shimirai pasi nda kuti mumboripe kutsakatikira kwakaita mwana ari pamba penyu zvezvizhinji achataura ega kana adhororoka ikoko kutsakatikira kwaakaita ari mumaoko menyu kuti akaenda kubhesi kwamuri kutaura kana kuti akaendepi izvo zvazvenyu izvo asi akatsakatikire mumusha usiri wawo akabveuko ari mupenyu ndimi mwakaende koti ndipei mwana uyenyu pedzepo tsakatikire mumusha mwenyu amuchadzokesi dare amuchadzokesi mhepo yake kose mhepo iri kuya kurwadza imimi mumusha menyu wanhu wapera nenyaya iyi dzinza rako kutyai nenyaya iyi mune nharo dzenyu dzadzekutsvage kufa kutsvage kuenda kuti wanozosara wachigadzirisa amena hawo musadaro handikuzivi handikuwengi ndiwe wandidena ukati makumbo angu ndinobhondora bhondora yenyu zvakanaka bvondo asi inonga ndichitaura ndamboramba here chokwadi chako ndati chimboripai kumutora kwamakaita mukamuchengeta akatandarire musha menyu ripai izvozvo ndaiti zvimwe unobuda achiti ndiri pakati unobuda mamukwera here kuti abuda atauri munomukwera sei imi muri kutanga kuita nharo ndaiti haanozuri kubude kumusha ndikati zvimwe unochiuya achitaure kuti ndiri pakati nehanda dzenyamusuwirira nakamene nyaya iwe nehama dzenyamusuwirira nakane nyaya iwe hamusuwirira nabe nenyaya iyo saka muri kuti wari kumba wanouya naye sei akambouya naye zvechiti uri kubuda kuzosvike paumba kwaasiri kubuda nemhaka iyi ndio pendisikachaziva ndo pandakuudzeka kuti pane utsotsi neukiribidi uripo saka imi michisiya ipakadaro inda kuti mumboripe kumutora achitandarira mumaoko yenyu ikoko chete zvezvizhinji zvokuti mamuona here maona marangwanda madini siyanai napapo bhadharai pekutanga apa nekuti muri matsotsi ive matsotsi wazwa matsotsi ishumba hombe iyi wazwa mhondoro ya dzinodhonzerana nei panapa kana achinzi ari kubuda kumba akamboenda here kumba komutsana nemwana wehama yake kumba haaendi wari kumba kwacho hawawirirani newari kumba hawayanani akanhasi akabvuma ichi mangwana pindu nhasi mataura ichi mangwana pindu wari kunditi wai aiwa pirigu muchandiona ndikafa urati kuonesei kana wafa ifa muchandiona kana ndafa muchazondiona fanika wibhechu munomupikira mhosva ino ndei chigadzirisai ndimwi makanotore mwana wehama akayakafire musha mewaridzi mwakanotore moto uya musha wewakwasha handina chanokubabadzirayi mudzosere ari mupenyu handigoni saka chamuramba chii iwe dai wako mwana akatorwa akaenda kumusha kwako akatsakatikire kwako unofara iwewe
Wakaenda kubhesi, makamuona achienda kubhesi? Wakaenda usiku kubhesi. Saka mwakamuona ere achienda kubhesi? Wakandomufuma pasi Sharina. Vamati aende? Waende ku 90 base. 90 base saka makazotera ku 90 base mukaona ari? Aditi kuzoaona makomore dai. Saka nanhasi achiri kuona. Andichazviziva. Amuchazivi chinyi? Saka kuti azobude mudzimu iye ari mupenyu ari kuhondo zviri kufamba sei? Ndio pendiri kude kuchiona kuti iyo unozi unobuda. Achizoyena hapo. Iyo unozi unobuda. Achizoyo unohadi. Anobuda sei iwo mushenyu wakavharwa? Dai dzaichiremba fumure mhiko dziri pamba penyu apa. Dai dzaichiremba fumure tumagiya twenyu turi pamba penyu apa. Fumure mugare zvakanaka. Basi. Wazwa? Ndazwa Sekuru. Torai chiremba mufumure asi. Yacho yeri Sekuru anyati kumwanzi. Inyaya yakatokura rote riri takadai. Kunyura. Kwende kwa mambo kwacho chaicho kwa mambo kwacho chaicho. Isu dzita utopiwe mhosva. Ndi sikatodinimba, esikatozi. Ndi mambo wacho. Paimboti atitonge zvakanaka tigadzirise nyaya dzedu. Akutope isusu mhosva. Handi nyaya nhasiba. Inyaya yashupa yaane nguwa yakatoti rebei. Asi nyaya dzacho kuti ibude. Eparundomire pekuzibotozomire kuti adini. Abude ataure. Gare abude ataura si hey tambofamba munana chiremba zakati wande zvino anhu acho ndai kuti mbudu dzacho ndio chinyi ndo pasina mbudu ndo pasina kana musina mbudu chimbogara ikanengozi yenyu ndo saka ndo pabonetsa zvepo pa yenyu kagozi yacho buchazoripo ibazisida bau muchimbamba chete musati ndo pari kunetsa chaite kubamba ayatanga kuti bretete kuba kuti fo Ngolfana wakambo uyapo kutenga chisi no ndombo ngati depa. Tiskazi kuti wakagadzira ere kana kuronga chisi. Andiziwo be. Ini mbunzo ndio kuti makatorere mwanemu. Makanga mashai. Hapo. Makamutorere kuma comrades gubi. Imamu ne munyinyi iko. Ndo ntauri ndiji. Ngozacha zvidu ndo uyo pamhene bakuda undotangawo zvinopira uzvifumura fumura. Ndidi bakani. Ngozacho ndode unyara. Akawanhu arubata tusvinu misha yewanhu. Ini. Unofumura upombo yomukadzi mukuru pakamusangano zvinoita here. Hazviiti bazvimwe ngezvekungonyararawo. Zvimwe hazvichahuita huiba pakazara wanhu. Musandidene ba. Ndinofumura. Pum. Ndimwe manditokonya. Zvakanaka chisimuka ipadari rangu ndingopera bvondo zvakanyanya. Hamuna kubhadhara mari yematare chibaipo. Sekuru dai mwe. Aiwa baipo ndaigara nengozi dzenyu mba kuti kutotibatsirawo. Gara nengozi dzenyu. Batsirayo varombo. Ngatourayi umwe izvozvi zvakabva kuuraya umwe manje apa. Wakafa. Kamani ngarowe futi 2233. Batsirayo varombo. Batsirayo varombo. Sekuru. Ayunda sama. Mambo ndimandidzosa uko mwechiti bhazi rawo yandakutoenda. Saka ndasara ndakadzama ndinenge ndofunga ndasara pamwe apero kubatsirwa. Saka ina ndichataura dambudziko rangu ndibatsirei. Ngava ndibatsira ndigone kutsanangura. Mazwa. Ndozvinoita kuti nevana vange vanondivenga kana kundipuma kuti ndakashata ndizvo. Ndosaka wanza ndiri kuti unopiwe mhosva dzesiri dzako chavaita chosina kubara. Ndapedza shona unge ndichimanya gaga. Imimi wakomana vemusha uno musanyepere umbana makapusana. Nyaya yehari yenyu yamuda kutanga haisidikiba. Muri kuzwa here? Musati inini nyamudzurura muda kundibatanidza mari yenyu yekupuma musha $2 dzenyu yamabhadhare pano. Mude kundidigisa hari dzenyu dzine masoko dzine mweya yechiMozambique. Atibirirani. Saka mazondakuudzai kuti dare rehari ndaribata. Mazwa?
hazviiti zvimachira zvenyu izvi zvine chekuita nechi neuko ngatizvimire. Mhepo iyi yakati ndida kubikirwa doro. Mabika doro here mandotenga iyi ndizvo. Ngere kutenga iyi ndizvo here. Ihombe dare iyi. Chengeta henyu machira enyu aya. Pano panoda kupikwe chii? Mazwa here? Tobata mhepo iyi yobuda handizvo. Tonotigimura nyaya hari kupi? Uko. Asi handikuhandiba kuti sarimba dzenyu ndidzo munoda kusimudzeni nyamudzurura kuti hambai totigidwe yanhe aibarye awakaise kumaminda akacherezwe mumahari. Bodo! Nkabe ni nkabe. Rongekai totaurirana towirirana iri rabasa rekumakuwa remabvuri ewafiri neharizi vanhu vakafa. Ndinoziva kuti takatipikwe dzinza rese imomo. Wazwa? Musazoti handina kukuudzai. Mazwa here? Nini hangu ndikati ndapazwa Sekuru ndemataura ipapo pakude kuti pange paine zvikamuisa mukadaro saka makomana ngati garai pasi munyatsokuwirirana dare rehari harisidikiba. Mazwa? Iwe mpare! Nkabe ina ndidi tokonyiwa nevanhu vanenge vane mabasa sowo nditokonya nyaka naita nyaka feru handi dzapi gerenti so ine ndiri mbarwe so nemanyika wabva nyamhanza handidi kuti waite kuti undidaisoninga ndiri wepondo ndawabhondola handiwaziva wakabvi muri kuvatungamira handitungamirwi ine notungamira ndega chisika maseseti chiponda mutengu shumba inoomba nyarugwa mutenda ini noti handiti hazvizwaira komana zvataurwa bosi ndoda kuti muronge ngozi yamaiyo ndiyo yekutanga iyo mazvibva ndoda kunzwa kuti handidi kuti ndichiuya pano kogadzira nyaya hari uko kusina chiri kufamba kumuna mai handibvumi. Iwe mpare ava aenda kupi kanodziwa nyaya hari kaenda kumufuti Konungari. Nakoshedzera. Nakoshedza. Aiwa. Nyama kandide. Kai bvondo keidi. Ale bvuti. Kai bvondo keidi. Azaza ndiye kubana mari. Kubuda kwayo. Aiwa. Aiwa zvese zvonambitozvizwa. Pakasipesa. Kuseri kwemachira ainomborerwa muchihwanda munhu aishandisa machira ndiye anga akanzi ndiwe mukadzi hari Mozambique mobva abuda achita ungada kurapa ungada kuita se ndochibvondora ana zvamunoda kunitaurira muri kumwa madzi mukumwa chinyi pasenewo madzi nekuita zvakuita kubvisa muda kuita kubvisana ine ive iwe vana vako hasi kuroorwa vana vako vari kuita urombe vana vako vari kungodzungaira vaitendererawo nemusha wewe ari kuzungaira ndikutoshayawo kuti zvinobva ngepo akaitwa ndibabangu here ndibabangu here akazviita simuto ndibabangu here akazviita faifa chamunoda kunditaurira chii anonzi John ndiani handikuzivi mune mhosva iri kutenderera musha menyu mune mombe dzamakachengeta dzisiri dzerudzi rwenyu asi dzakazotandira menzira isiriyo mumba mangu nyini mumba babako mumba mabangu mune mhaka yemombe dzamakachengeta mukati memusha dzaiuye dzeide upfuure usvike kwadzinofanire kusvika asi hadzine kuzosvika dzakatandarire mumusha mwenyu
Pindai baba. Audzizivi nyaya dzemombe. Aiwa kana ndafungira. Aiwa andikwenda. Ndafungira ndipo kuti ndine mukoma wakachengeterwa mumusha mangu. Ne hanzvadzi yacho yatobva panapa. Wakachengeterwa mumusha medu mwatakara. Ndiwe inenge atofungidzira kuti mombe dzonge dzipi asi vanhu ivo uya waiti unonditeera ngeuyu. Konya yepfuti inotaurwa musha menyu. Handizi. Ingatozikwana ndi baba mukoma ndio ngaziye ndio uri pamberi pangu. Ndio ngatoziye uri pamberi pangu. Ko pfuti yemusha yakaende pishanga. Ngaje mdogo ndine pfuti yotani nyamgara pamusha manje. Ndaigara kukambani asi amu. Bari jarunga shanti. Vana vako vari kudzungaira kuita marombe shamwari. Zotsvaga mubatsira nobatsira pamusoro pemhuri yako kuti igare zvakanaka. Ndingataure pachikuru. Asi tatotaura. Wazwa? Pano paiwa nemisikanzwi yekutorwa kwemabhurukwa. Pachitorwa mabhurukwa mushauni. Mabhurukwa achitorwa mushauni. Unozviziva? Unozviziva here kuti pane vana vanobuda urume vasina unyengwa pano? Unozviziva? Bvunzai bwere dzenyu. Unozviziva here? Munoziva rasikana? Unozviziva? Wazwa here? Ngati ndikutaurire unowaye waka mwamuchinyunyuta kuti zvino anobve pano anoda kuti bvondora ndokunyadzisana. Aiwa ndandimbokuwakai. Aiwa nditoziva. Handichadi. Atidi china. Akaitwa ndikaite here. Makanga muchipika mhiko yekuti handisviki muno. Mhepo dzenyu dzamakanga masimudza kuti dziroweni zvino ndakavhara dzikaiko kukundura dzimba dzenyu. Hamukuduburi mumugwagwa munomama. Mazwa? Handisiwe 2 cents. Ndinokutanyangurai. Zvinodzokera kunemi. Hadzina kukunduka here dzimba? Hadzina kukunduka here dzimba? Maitumira ini mhepo yekuda kutoredza ini handibvumi. Ndinodzosa kwamuri. Isidiki ndo ranga rakatsidzirwa mwana wekufa. Aibuda semudzimu wazwa. Ndiyanga akanzi ndiye mukadzi wezvinhu izvi. Wazwa? Kuseri kwacho kuri kutaura Arimando. Eshudube. Akuchitika kwenda kuseri. Wanodzidziwa Arimando akashanda muno ari mushandi Arimando wanga usingamuzivi here. Arimando akazoenda nekuri. Arimando akatsakatikira mukati memusha wenyu. Mozambique akafira musha menyu akaenda kupi? Ndikafa zango wandiramba zhenjerewo. Ndikafa zango wandiramba. Zvakanaka asi munhu wakadini wakashayikira mukati mwemusha. Arimando akashanda muno mumusha mukati mchamupa mari yake ngabe kumpa dinyeri rachi nchakupa mukadzi ndokupasa mari yako ngabe kumpa mbarke so mda kuti wanenyororwe tani wanenyororwe seiko mukadzi mudoko mainini vakataura kuti ndakavabvunza nyaya yaRumando inini gore rapera mainini vakati vanga aripo maimudadzi kuti mahuku mukazomupromota mukati izvo ndimabhanzi ndikabvunza kuti imwimwi zviri kuzi mweya waRumando uri kunetsa mukati mwemusha wacho mainini vakati vakatobva ngekutorora vakatoite zvakadii kundinyepera ndikazoizwa kuti Arumando ngazoti kurarama Arumando imhepo yakutambudze vana mumusha ndakarwadziwa maningi kuti mukadzi
uri kai ndichorora ndichoitawo zvangu. Asi zviri kuzi Armando akafa. Armando uri kutinetsa. Armando uri kunetsa vanhu. Uri kunetsa vana. Afu, unode kurambira chi? Ndinoda nokuti ari kutamba baba. Yesa! Hey! Wapeka baba. Pabadon! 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 Develaton! Ana one makudanyika. Yes, sir.
Yato. Baba! Baba ngoya kwana. Yes. Pisai. Ada pisai dulu. Pisai betul. Kawan masuk. Pisai baca ini betul. Sungai. Jangan tuan yang baru. Ya tuan jauh. Baba baru bacanya kau ya kwan. Mira ditahu sana karena aiwa. Atukana. Mira tahu dah takana. Wasawira. Mira tahu dah takana. Mira tahu dah takana aiwa. Mira tahu dah. Mira tahu dah. Mira tahu dah takana. Ya aiwa. Suka. Uya tahu ni. Uya tahu. Uya tahu ni nyaya yako sawia. Kana wakakula yako mana makandura. De. Hani zile sawia. Sama jirani. Uya. Chuli. Ya tu. Chikara chao. Chikara sana. Uya chao chikara. Basi. Aku baca ni sana. Sio tahu ni sana. Kaya kita udah ni sana. Handiti wauya kuti utaure. Sawira. Dzinza ndirori. Taura nyaya yako. Ukaitwa sei? Ha? Uya utaure nyaya yako, uya. Ambai. Uya utaure nyaya yako. Uya utaure nyaya yako. Karaisha. Usatize matilipo.
urudesa. Taura, tazvizwa. Taura. Urudesa. Taura. Ha? Wakaitwa sasa. Ha? Wakaitwa sasa. Wao. Ha? Wakaitwa sasa chakula chetu. Wakati. Ha? Chita orati. Taura zvintu nemabatsiro ndinokuita sawira. Nditobudo ndikubatsirere. Uda uripwa? Uda uripwa? Zvino munhu ada uripwa anotaura zvewanwe. Wokumana ndakaitwa so. Makandikanganisa pakati. Obhatarwa. Kachipedzera. Pamusoro sawira. Uri kudei sawira. Taombera maoko ekukutambira taura nyaya kuti uri kudei. Wakaitwa sei ichirega kutaura nemasaini chimbodudzawo mazwi yako. Ndakaitwa so. Handizvo wanyadzise ndende ndiripo inisawirawo. Wakaitwa sei? Wakaitwa sei naisawira? Ona kandida kuenda kainisawira wako handizvoba. Saka chimboti de papicha natoni. Tikabva tati midzimu yese yemusha uno inoramba isi kutaura hazvizotipi dare rakanaka. Tinosamuna kutoti muchiwana kataure. Wakaitwa sei? Ha? Wakadini? Ururwadziwa. Ndio chikupi? Ndiri kurwadzirwa mutauro. Ndio ndiri kurwadzirwa. Kuchidandarai. Vijana kweli mwana. Uri kurwadzirwa. Wakaitwa sei? Mutauro ini ndakazviita. Ini baba. Ini. Ewe. Unaona mtu wako. Baki kuna mabula. Leta baba. Baba bana. Ai, ini ingakuja. Ai. Sorry, all right. Ai, wapete ukangaza masawira. Sasa ukaji saka mukaona vakudaro ndiyo nzira yacho. Tikutodzora handiti mapikisana. Uya akutoferuka wakati akutombodzikamisa kuti zvidzikame. Ngati anondibata. Ndichopita naye kuti anoshandisa robaka. Ndinoziva. Ewe yachataura mudara. Handataura kuti inini ndiri kurwadzirwa. Ndakafa ndisina kufa zvakanaka. Ndiri kurwadzirwa. Imari ndimaisinza nemamozambique.
vanhu vesimira Mozambique yesindakawo amwe wazoenda kupi ani kurekenda vawazoenda kupi babi maMozambique kampani yakapera pano wamaishanda nawo imimi wakaendepi maMozambique vaibuda zvinhu mumba kwavo mama wabhadhira mari shonda yapa kualimana waitikisa ndekanyi ichipindika kuno kamunamboita contract baba contract yakaita imi muri ndokumakaitire contract kuchipinge kuzobve kuchipinge kuya kuno kwakutobloka kwecontract kutsvage masere plus mapurazi anga akuchidini saka ndokuparara kwakaita vashandi saka ameno ndaide kushireutai zvino ufabakazvita wakazviri kuba kwake pamba panogwa pasa kucontract asi mamusina mubhadhira zvemari yake firo racho ndizikachasikana wakazogwa sei handichaziva emakompani kamaruma hasi yekuti vingo munoti pindure apa kutotaura zvendakanzwa chifamba ndiri kuchipinga kuti mani mano teererai ndokundaisenza kuti mani manoko nenyaya yangu kuda kudini ndikuda kuti ndiwanewo imba kuti ndidi ndirorewo ndiitewo imba yangu ndakasvika pamwe pamushape ndakasvika panga pane asikana ndikapfimba asikana iwowo ndapfimba asikana ndikadiwa ndadiwa nemusikana iwo ngati gare gare mai wacho akandibvunza zvikasa nai kwashi ko auti mwana wakwadhaka here 5 ndibva ndadii ndibva ndakuwara ndikuchimanimani ndibva ndakuwara ndakamborapiwa ndozvako ndokwamutare ndaya kwamutare ndorapiwa ndobuda ndobogara ndiboriko kusvikira panguva yandakazodini ndakazouya panapa nguva yandakazosvika panapa ndasvika panapa avo vakadini vakauya kwandiri vakasvika uzimunya uko wasvika uzimunya kuti munhu wamurikutsvaka pana wapi uko zasoko mukasvika pa 35 moti mudzika yako mubvunza kuti tikutsvakawo padhakaya munoratidzwa kuti padhakaya apo tosvika ndozvakaita iwa nemaiwo vauya vakasvika panapa udzavu vakapabiri memba ini iyo yanga ine isitanga takagara kupi kumba ikwenyu kumba kwako ikoko kwangu varanda ndokutanga takagara naiwo mukoma right ini ndakataura nemuchinda wendichimuona tambotaura kuti uregedze kuita achatawira nani handiitika yavanomuvharidzira noda kuti undipindure chokwadi mbuya wakandiitira ndiri ukanditora ukandiisa mumwana wine muda weti ndibwire bwira vantu chokwadi ndibwire ndikuti ndisakuitira asha ndibwire ndisakuitira asha bwira vantu veshe ndibwire zvawakandiita kumunda weti wakanditora kuti ngatiinde kumunda weti kuvasa ndikashanda newewe asi chowakaramba iwewe wakaramba kundikwichiridza pei wandipuramisa iwewe kubasa ndiri pabasa ukandirambira kundipuramisa ndipopo wakanditsvakira ndocho ndiuraya iwewe ukandiwigira muti ndibwire bwira wandumani wewe ndibwire ndibwire minandine zvino zvenaro vantu vanondibwira kuti
usaite nharo ndibhuire ntamwari asi unozviziya kuti wakandiuraya ndoda undiperekedze kumusha kwangu iwe uchabvisa mombe 3 vana vako vachamubatsira chimweni chako ndinoda mombe 8 tiende kai kwangu chaenda kai kwangu ndichakutungamirira chakanaka ndatiwo unobvisa 3 pasina dzinokuti vana vanokubatsira ndati ndinoda mombe 8 iwe unobvisa 3 vana vachakubatsira 5 ndinoda undiperekedze kai kwangu wotora zvawakatora woendesa kai kwangu wakatora zviro zvako ndanga ndisingaziwi pekugara ndaitorwa ndokachikwa ndotorwa mwoyo wangu nemapapu akatora zvimamwe mapatsi angu emumuviri mangu akamapisa akaita dota unozviziva wakamavhura vane muti wakavhura wanoziva wakacheta pakati muti wakavhara unouziya yenaye buyira vantu chokwadi uri kwariti muti wacho unotorwa makaisa mapapu nemoyo ndozarutora zvakanaka nozvida kuti ndoda mabhati angu ndorongedzerwa kumusha kwedu zvakanaka ndokutungamirira ndakuda kuenda unondiudza ndokuperekedza ndoenda kumba kwangu wejinja rangu wofara ndadzoka mumuti asi udini undechisvika kai kwangu newe wakuendawo ngekuti ndakarwadza wakandiuraya chaita kuti undigadzike mune mhuri dzawako kuti tapo wandigadzika wandibvisa wondipa mukadzi wondibvisa yanga iri ndau yenu asi ndiwo wakandiuraya unozviziya ndakakupa mukadzi zvakanaka hazvo wakandipa akawanda murise pano saka ndichitora kuibvisa kuvarume nekuti wakandipa wakadzi wangu zvakanaka hazvo ndinoda kuperekezva zvakanaka mudzakupisa kuti zvakanaka ndinoda mombe tichazvigadzirisa tichasari chizvigadzirisa zvakanaka hazvo ine matenda ndaya ine matenda ndaya pamusoro iterere zvitaura baba wenyu kuno tokupiwa dhora tipe munhu tinyaradze mweya waanawo tinozogadzisana tichizobvunza nyaya yacho payakatanga vandaigara navo vachandivasirawo pazviro hapana munhu ngaitichiwo ariyo ino vari pari vanhu vacho maigara navo maigara navo vacho vari kwena urunzwa here mudara kwanzi nababa zvega kavangatimbomire ndipeiwo dhora ndibvise matenda ndaa tiito kuti mweya uyu udini uzorore zvezvizhinji tichazotaura hedu asi handina kana mari kana aiwa chidhina chaicho chinoita matenda ndaa aiwa kana oma musadaroba ngatibatsire baba tambira chipedze varume zvatingapapedze pano mukaita zveutano ukona kufutika chima tisawira ndabvuma mboso atinizotawisana
Nawe iwakomana isuda nharo maningi. Ida kutaurwa nayo zvakanaka. Nekuti chikasara chikahwira muri megaka. Pano panoita padiki panapa. Ndakuudza nyaya idzi. Kana mati takuibvuma shuwa nyaya iyi mudaro. Ngatibvei maibvuma chokwadi. Kana taibvuma chokwadi, ndakupanana nzira yekuti tinogadzirisa sei kana kuti tinoita sei. Mazwa. Nauda kutuzoro. Wedzinzi. Mune mubvunzire nemwana. Hamuna kupesa nyaya. Chipesa nyaya. Nyaya ndakandikuza ndingi wabuda. Mapita marara basi. Urai. Masika. Gorona nokopari mambo zangu zatoroka. Ndikufange. Zvirofange nyaya. Zvirofange ndaro. Zirofana nyeji. Iyo yatakuya. Ipi hiyo? Yekuti ndakauraya baba. Mwana. Oh, yekuti makauraya mwana. Nofunga. Kwakuchifunga hangu. Right, kutaura kunoko takumboenda kuchurukuru kunzi kwakatsipikwa kune ropa remunhu akatsipikwa ikoko wakauraiwa nasekuru avo vari pamberi ava. Tichkach MTV ndio iri kudai kuteremutsa chimuti kutaura kunoko. Tiripo pa 35 miles ipapo ndo kwatiri kunzvimbo yeku 35 miles. Ava baba vakauraya mwana wavo akauraya vanhu vakawanda ipapo. Iro ndo svikiro racho rina sekuru Mukotsanjera. Chana chakaona zero zvangu akarwara mwana akarwara mubasha akatomura namai wake achida kumurapisa chizi uyu akaziya kuti ndaonekwa chana chakarwara ichi chana ichi chikana kufane zviro zvisina ngekuda kwekuti wakandiona uyu akati ndinondifuna uyu akarwara mukadzi wacho watiza uri pari watiza unondiziya kuti ndikabuda ndinoataurira sese kuti uri kundichipika muri pamwe unozviziva uri kuda kuramba kana achida sese tipikira naye kuti unofa ndiri kunoku unondishungurudza unondigadzika muwana ndinoda vana vake kwete vana vavangu unondibvisa kunditi hanzi ngatiwa unoti vana ndavauya kuti vanoteerera tiende kuprofesa
Kumine mashanu amakore nasi ndobu. Ha, ndokushaya kuti ndokuti. Danjiri mupenyu ndazikusingaziwe kuti ndozviva nokuri. Ndakufumura kubudo pache. Ambaye wakari padonda. Ndichazorora. Ndoda kuti acherese mukurire wanoita munhu. Andichere andiratichive panoratidza. Andichere naye. Ndoda kuti andichere ndiye anotanga kubata. Kuti andifukume. Ndichabata ndega. Wait. Hapo kesho. Kuruziziyade kuti sitara. Zakanyorwa mpuku. Kufamba iri nyaya dzenyu. Kufamba. Ndoda ndibudisire bhuku tasvika. Rakanyora muzita ewana wake. Azvinzwa ere? Handiti kuda kuti atiburitsire bhuku raakanyora mazita evanhu. Musi kuteerera handiti. Paanoramba chaanoramba. Charamba siyana inacho. Siyawaramba ndini ndaramba. Basi watoti nasindadashaka kupeisho ndini ndiri kuchida hongu ndakushungurudza mimi ngekuti ndagara pamutumbo wemwana wedu kushindidzira utsitsi ndiende kai kwangu kusvika ndaenda kai kwangu ndatenda Ya pamusoro wedzinza newerudzi basa renyu rufamba zvakanaka zvinonaka zvinodhura zvakwana apo ndamisa apo padare renyu apo aiwa zvakwana rinodoka lichiedza ndiri pano lichidoka lichiedza ndiri pano takurova madamba refu yenyu ndiyo honde yamaitaura ndikanzwa kuti kana chatobuda so chinogona kutaurira kuti hambai kumba kwangu handizvoba ndaikuudzaika chigarai pasi mupangane ngozi yamai iyi ngozi ataura zvaari kuda mazvinzwa saka isinyaya yekuti tiringane ba chienda yapo mugare pasi murongana tozvifambisa sei rongana itoni ndakuzorodza munhu kana masara muchiita yenyu hoho chirusara chichinyanduka chienda yemugare pasi mupangane mitoro mapiwa zvamai mazvinzwa zveuyu mazvinzwa hari dzake munadzo dzafukunwa dzapachena munadzo dzakutakura kuenda kumba kwake handiti ndizvoka chiendai murongana apo timoita sei chop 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 inoda nekuti ndikataura bvawati nyamu anhu akuru mangwana munyitawo endai monzwewo ikoko navabambo wenyu wakwambo mukati chabvondoka endai mobatsira ana tezvara uko hakusisina makamera bapindai mukati boeneka wachakusimudza takufambisa basa rako eneka tu
Chizorora. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,